vaibvunza kwai munoite mafambisiro vadu kuzoma mafambiro zvinotatu vepotozokudzai ora chirega ichidai muri kodziporai andati ndivapei vabate uko vaone ndio vari kutora data kubva pane iyi tozokutarisa itapedza baba anditi panapa pane nyaya iripo yatawa unogona kuenda ndozistata right sezvoda pane nyaya yatawa pano isisi tichisvika tangofunirwa tichiwa zvokuti pakashayikirwa mwana yakashayikirwa ndi ana kana munhu pane kesi mwana akachangouya ane 2 months asikamwe uchu chichi yatove tiri vanhu vatema kaita totoziva zvazvinoreva animona saka takumbirana baba naye ana baba saka pari kufambiswa sei apa pakamira sei vana baba vakati haisei dachatotaura chi hatina chatingataura kuno ngatakura munhu akadi aine naye kumba tozonotaura zvinji ikoko saka tiri kuti mwana uyu 24 hana munhu animona mistake loti anoshandira kambani saka takutoti tione kuti maybe aite meet the right thing kuti mukwanise kuinda munotaura dzimwe nyaya zhinji zvomai vari vapenzi vari kufuka kwaiko zvino akwanise kuita zvitagwana nababa animona because mimi obviously apa pana pamuri tokwana sekutaura kwaita baba saka paimomo nyaya yenyu mamwade mudiri chiendedero kuzwisisa yamoyo nayo isu tatovea panapa kuti tikwanise kubatsira mwana okay ndo saka tiri panapa titori pakuchibatsira because imi mama apana pamuchakwana sekutaura kwaita baba baba vati sati chatinotaura takataura naye handika ngangotakura munhu wake tositara kumberi ndaiti mwana uyu ndamubvunza une makore mangani ndine 24 unani mukoma una baba unani hapana mai varipi vari kuZimbabwe anoona une mari handina kuri kukolekta kumafriends anoona ndoiziva nhamo izvi toshanda nadzo dzakawanda dzakadai todziziva saka ndo patangosvikawo patitakwanisa kumubatsira oenda nebhoti zvimwewo mai vari kukumusha sati muzivi mwana uyu mono vonodiwa mai vachanopindikirwa nedzimwe hama dziri kumusha kuti asangomira oga iko zvino nokuti mukatomutarisa mutoona kuti naiye panotori neconfusion yochaiyo right madiaries maswera sei madiaries Veduweee ndakudedzai mukana ndakuti uyai pano pane nyaya paita nyaya ndikuda rubatsiro rwenyaya ndingouya ndimoziva ndozvisati nezuro tatine imwe kesi iye munhu ari kusimuka mangwana kuenda kumba but ndadzoka imbonzwa inyaya ipano guys hapana musandiudze kuti SIS MELLY manyanyisana tikudi guys ndadedza nevemakambani kuti vavepo comment section pane nyaya inorwadza muri kuona mwana uyu tarisai mwana uyu une makore mangani 24 achataurira pasi because ari pakuchema handimaona ari pakuchema akashayikirwa nemukadzi andikakuswera nezuro anditi saka munhu ari confused mudzimai wako angane makore mangani 22 years angane 22 mudzimai wake saka chirondedzera vanhu kuti nyaya yakafamba sei sati tatanga kutaura zvizhinji chekutanga ndingada kuzvizivisa inini pachezvangu network tinashe yunga ndobva kuchipinge kumoti selindi okay ndingati upenyu hwangu hwese ndakakura ndiri munhu asina baba kusvika pari zvino baba angu handivazivi angokurawo pana sekuru ndikasvika ndombogara pana sekuru apa ndobva ndomboenda ndogara apa ndobva ndombodzoka pakaroorwa mai pavakazoroorwa pamwe ndobva ndomboenda kubasa ndombotsvaga nditsvaga kurarama ndikatosiya nechikoro ndichachida bhozi handina wanga akanyatsa kumira neni chaichai ndo pandakazotangawo kubva kumusha ndichiuya kuSouth Africa kunoko pandazombodzoka kumusha ndikazodzoka futi saka pandakadzoka kumusha ndo pandakazotanga kuzowana nawo nemusikana wangu ndobva tadanana kudaroko ndikazoronga kuti sedu tiri tu tikati ndo pandakazomuti uya kuno South Africa akauya kuSouth Africa ndakatomutizisa kubva kumba kwavo kumusha kwana baba wacho ndokwaakabva
akabva auya kuno kuSouth Africa. It was 1 month back. Anga asati akwanisa 2 months kubva kuZimbabwe. Anga achikwanisa 2 months musi wa5. Saka pakuuya kwakaita kunoku ndakatoona kuti munhu wangu akatouya ari munhu ane utano akatosimba, asina paiti panorwadza kana kuti apo pakadai. But tati gare ndo ndakanzwa mwangu achiti musoro wangu urutema, mwiri uchipisa futi. Pandatora mwangu ndati hande kuchipatara. Pataenda kuchipatara kuchipatara zvikanzi munhu abata pamuviri, but pamuviri pacho pachine 2 weeks. Saka hachafaniri kumwa mapiritsi kana kuti zvimwe zvakaita ana mushonga. Mozodzoka futi naye kuno kumusi wa 29. Mazvona. Saka 29 ndiwo nhasi hauna kuzosvika. Takabva kuchipatara tikadzoka pamba. Tadzoka pamba ndichiona kuti mumwe wangu hapana change yandiri kunyatsa kuona. Ndikafamba ndichipinda mumachechi, mumaprofita kuti ndinyatse kunzwisisa kuti panga ane chimwe here chakavanzika chatisingaoniwo nemaziso. Kuda zvimwe imhepo dzinenge dzasangana ndisikazivi, ndosaka ndaifamba mumachechi. Tafamba mumachechi, but chinhu chandaingoudzwa ndicho chimwe chete chekuti abata pamuviri. Ndo chinhu chandaingoudzwa ichocho chete. Saka zvadaroko tichifamba kumachechi. This week neMonday ndo pandandiri off. Ndakatoswera nemudzimai wangu panapa zvakanaka, achitoti nhasi zvitori nani than madays ese kumashure apfuura. Tuesday yacho ndakatomuka makuseni. Ndamuka makuseni ndiye akatondimutsa makuseni akati buditsa bike rako mumba muno muri kutondinyangadza. Ndobva ndabuditsa bike. Ndichipedza kubuditsa bike akati ndiri kunzwa kuda mapotatoes. Pandaenda notenga mapotatoes ndikatouya nawo. Akatoveza mapotatoes aya. Aveza mapotatoes aya ndikati chigara pasi ndikubikire nini. Ndobva ndatora mapotatoes aya ndobva ndabika mapotatoes aya. Ndabika mapotatoes aya ndobva atotanga kuti idye mapotatoes aya, but haana kudya kuenda kure. Achitanga umwe ndine mazuva ekumushanda ndakamutengera orange crush, but haana kudya kusvika kure. Achitoti nhasi ndiri kutonzwa zvitori nani pane mazuva esara. Ndikati zvakanaka, sezvo ini ndakubuda ndakuenda kubasa, chisara ndouya futi ndichikuona nguva masikati. Pandabuda ndaenda kubasa ndobva ndakazofonerwawo ndimasitendi wangu achiti manya kumba kuna kumira zvakanaka. Todzava dzekuma past 11 to 12 ndo time ndakazotofonerwa ndiri kubasa. Ndamanya ndikauya kumba. Ndakasvika munhu mumba mandanga ndamusiya ari. Ndakasvika ndikamanya ndikapinda imomo, handina kuona munhu. Masitendi awo ndobva anditi apinda umu. Ndichipinda umu mumba manga ari, ndangosvika ndichida kuti nditarise kuti ndidedzere mumwe wangu kuti nditaure naye. Haana kukwanisa kutaura, haana chaakakwanisa kubuditsa. Ndochinzwawo masitendi achitaura achiti paanga abuda mumba achida kupinda mutoilet kana kuti wanga atopinda akubuda. Ndo paadonha. Saka kudonha kwaita ndo pandamutora ndikamuisa mumba umu. Saka inini ndakazongotoona zveshuwa munhu hapasisina. Ndobva ndazotanga kufonerawo mashamwari. Ndatanga kuzofonerawo vekubasa ivavo vandinoshandawo navo. Ndazofonerawo nana sisi vacho. Ende pandakazosvika nini ndadedzerwa ndiri kubasa, ndakazotosvikawo panga pachifonerwa ambulance nemapurisa. But handionoti kuti pane chavakagura chakanyanya. Vakangotiudza kuti munhu afanira kuita 2 hours to 3 hours ari pano pamba, because hatingakwanisi kuti isusu tingamutakura vakaramba kumutakura veambulance nemapurisa. Ndovakataura izvozvo. Right. Saka iwewe muno umu muRustenburg unani? Ende kumba kwenyu iwewe kuno munhu mukuru ariko here? Iwe ndiwe mukoma here kana kune mwana wakoma variko? Ndini first born. Kunoku ndo sekuru wacho, ndo sekuru wakatogarapo, ndo vanototi ndo sekuru, ndo mai, ndo baba, ndo mbuya, ndo zvese. Kumusha kungoriwo namai
nasekuru variko, but upenyu hwangu ndihwohwo kuti hapana pandinoti apa ndopandakakurira kana kuti. Saka mai vane umwe murume izvozvo? Mai vakaroorwa pamwe pamwe. Right guys, mona nyaya iri kuitika panapa. Takagara kudai soka tabvisa kamera kune vamwe events. Panotori nevanhu vakuru vari panapa vemhuri yekumudzimai wake vakaungana pano, vana bhuti vacho vanove ndo vana baba nana sisi vanove ndo vana mai guru handika vari kuti sekuruwo vari apa vemukomana. Saka hama dzakazara panapa ndedzemukadzi. Saka tichisvika tichitaura navo isuku tangofunga kuti zvitafonegwa kakawanda wanda ingori nyaya yekuti iye ashakirwa nemukadzi wakewo zvatongoitawo muno murasindisema zvatongoita mozviziva. Saka mukuzotaura tione pakubuda nyaya dzokuti mukadzi uyu ane 2 months mwana uyu apinda muno muSA asati asvika 2 months anyway. Ashaika aine nhumbu akatizisa mukadzi, akatumira mari kuti mukadzi akatiza uye kunoku zvazvo kutizisa. Handimaona kutizisa kuroora guys, but unenge zvangu zvinongozoipa kana padai handimaona. Saka auya mukadzi kumba kwemudzimai hapana ngati amuziva sofa handimaona, hakuna angachiziva anything, hapana ari kuziva. Vari kungoziva kuti kwavari vanenge vachikuti mwana wedu ari kumusha kuna mai handimaona, ndoshona mozviziva imini ndozviripo. Saka tichitaura nababa vari pana kuti saka mati mwana uyu wodi because hana munhu wokutomira naye zvitori pano guys zvotonzwisa tsitsi guys. Hapana munhu wokuti akutomira naye kana kuti angabatsirana kudii. Tabvunzwa nababa saka alright nyaya yakamira yakadai zviri kufamba sei? Vana baba vakati aiwa isusu hatina chatinotaura naye munhu ushu, chatoda kungoti zvino zvinhu ngatakure munhu wake ainde kumusha. Zvizhinji tinotaura kumusha. Ndofunga guys matonzwa brief history yemwana ushu. Akakura achingoti aregwa apa parogwa mai omboindawo obvapo omboenda pasekuru odai. Saka zvakatooma. Ndamubvunza pano ini achada kuteke notu. Saka iwone vanhu teke notu mune mari kwai pane munhu ari kukolekta pabhuku taafamba achikolekta aminoti achawana mari handimaona. But guys nyaya iripo ndeyekudai hama dzemukadzi hapana padziri kukwana pamari yekuti bhodhi itakurwe kuti mwana uyu arerukirwe ainde kumba. Ndipo patakupinda isusu as usual guys. Ngatibatsirei mwana u24 mwana ushu 24 handimaona. Itori kesi inonzwisa tsitsi zvayo handimaona. Ngaticontribute toita mazuva ese guys. Kana une 20 rand yako, 10 pounds yako, $5 yako, ngatibatsirei mwana uyu bhodhi yende. Zvizhinji vanozonotaurawo kumusha because anotori ega akadai so. Sekuru uyai mudhuze muone sekuru vake ndo hama yake 1 mwana ushu iripo. Mirai muone sekuruwo tinzwewo mashoko asekuru tivari kuti panofambiswawo sei. Mirai tinzwe, hapana kumira mushi. Sekuru morisai zvenyu vanhu. Makasimba ri vanhu vakuru. Saka sekuru nyaya yemuzukuru ndingati nyaya yemuzukuru mataura andoita ndiwiwawo neni wacho nditori pano wacho kare ndakatove munhu nemari yekuti nditoende kumusha chaiko kwacho ndiri kutoishayawo. Saka zvakatomira zvakadai ndakatonyararisa kuti zingo kuti handitona nechekushama kana kuti 10 rand ja 50 rand ja. Saka tiri kundorwadziwa tiri pano. Ndo mashoko endingakona kusadza zvakawanda kumusha kwacho kwakangoite sango. Hakuna kuti pane pamusha petinoti kana kuti inini nditori unono wacho nditi hangu mwana uyu ngaaende ake nemudzimai wake pamba penodini pandaigara pacho pasango. Handitozivi kuti sabhuku ana kupatora here nekuti kare ndakabve kumusha inini 2004 kusvikira nhasi. Saka ndo mashoko endingakwanise kutaura hama dzamwari. Ndapedza zvangu. Muzamu utoti ndipo kutosvikira nemunhu pacho hapasi kutozikanwa. Ndekutosvikira nemunhu pacho tinosvike kumba kwacho ndode kutsanangura zvakapera kuti ini ndakatobva ku 2004. Kutosvika nemunhu pacho hakuna. yowe pekusvikira nemunhu hakuna. Ini ndakabva kumusha 2004. Saka ndisina nerekutaura ndakatonyarara kudai. Ndabva ndazopera pawa manje. Ndoda kubatsira mwanangu but ndokubatsira sei? Iwe uri tarisira uri kuti muri kusvikira kupi nemudzimai? Kusvikira kana sekuru vacho nozvingoto apa waenda kusvika kuti mwedzi kana 1 week. Saka hauna sekuru chache unenge wakatemba kuti uyu kana paita dambudziko unokubetsera. Hapana here sekuru wamatingagona kungotaura navo zvekuti vagone kubvuma kuti pasvikirwe pazoitwa matoksi vari pamba pavo, munhu ari pamba pavo vangarambe vekuti tingataura navo. Komai kuna mai ke
mai vakaroorwa mai vakaroorwa kumwe saka baba havangabvumi ava stepfather vanogona kubvuma ameno ndiziva mbo mwana wanaye asi kusangodzwisa asi mwana wavo here stepfather asi mwana wavo ka taura tinzwe taura nyaya yacho yese tinzwe inini pandakavafonera ndichivaudza kuti ndasangana nedambudziko rakadai samai vangu vakundibereka nasekuru vacho variko kumusha kwacho ndikavafonera havana pfungwa rezi vakakwanisa kundiva kuti ano saka tichavanga takadai vakangonditi tazvizwa chete havana chimwe chavakambonditaurira kuti saka zvinhu zvadai ukama hwako namai vako hwakamira sei ukama hwangu namai vangu ndototi ndo mai vangu vanondibereka ivavo asi mamuchifambidzana zvakanaka namai vangu tatifambidzana zvakanaka asi pavakagara izvo zvavo ndo vanopisa because vari pamba peumwe murume vakasingosiyana namababa ndazopera power manje ndazopera power guys ndapera power guys ngatibatsirane toitwa sei apa mwana uyu tikutaura tachitaura nyaya yekuti pekunosvikira bhodhi yacho kumusha akutorina mai mwana mai vari kuno umwe murume vakaroorwa kuno umwe murume kwavari kwacho kuti kunotopisa sekuru ndivo ava vari kuti vakauya kuno ku2004 havana zombofira vakadzokera kumba saka havana kumusha pavanoti apa ndo pangu andi ndizvo sekuru havana pavanoti apa ndo pangu saka sekuru pakesi yakafane iyi muri kutoita sei chitaurai zvamuri kuno zvingaitwa imini kana tichinzi titaura nababa titaura nababa toitwa sei inini kubva nezuro kusvika chandaitojema ngechekuti ndikumbirana navo asi pekutangire kutoti titotanga tatokumbirana navo basa ndo izvo zvinotorema kuti pane zviningataura zvekuti chikungotaura ngemuromo takatodai toti tokumbirawo kuti mutichengeterewo mudzimai wedu aiwa vana baba vari kuti bhodhi ngainde kumusha anditi kana bhodhi yasvika kumusha towana kutaura it seems as if now there's a problem yekuti bhodhi chirikaenda kumba kwokusvikira kwacho hapana hanimaona zvari kutaura nezvekuti kuti vabvunze mubvunzo iwoyo pachindau panofanira paine mari iripo ndanzwisisa oright saka vakwanisi kungobvunza nemuromo kana chava hapana chivanodayira kana pasina chabviswa oright saka yashona yakushanda apa oright ndanzwisisa manje kana muchiita izvozvo nai sekuru kana pachiitwa izvozvo kuti pari kuitwa zvokuti mutaure mubvunzei veukama pane pachidama kwatakaita sei handizivi ngekuti handisati ndatokwanisa kutaura nangu kuti handina chandakabata kuti mutaure imi muri munhu mukuru kasekuru handiti culture ndeyenyu kuti titi muti mutaure navo tivanzwe pfungwa dzavo imi muri kufunga tipangada mari ndingafungidzira nguva imweni zvisingazoiti zvona ngekuti saka vanofana kutanga vabvunzwa here ndingakumbira kuti ndidini ora chikumbirai tinzwe chikumbirai tinzwe chitoitai zvinoitwa tinzwe haya umana vakomana kana mozogara vana vechidiki makatarisa kuroora ekutisa ndeimwe nzira but muchitisa vana vatizisa wakabata something achisvika ubva unozivisa handi muri kuzvionaka titinogara chikudzai tikakudzai pasina kuitika chakaipa munoti kwanzi ndezvenyizvo vaten city handiti kana uchiti kune munhu tizira uye iwo chiti auye wakabata 2000 yakuti achingosvika ubva kuti tsvagirai kuno because munorelaxa kana marelaxa manje ndogara ndichikuziva kuti chunhu chakavanzwa namwari chirufu ndo risingasikani deti nenguva kuti munhu anofarei ondai zvaitika manje hana urwara mwana uyu inhumbu chete yanga anayo ichangobata zvaitika izvi patoipa takutopindira shona ava vanhu mandau inayo ndiri mushona but ndakutongomira ndichibatsira mwana ushu handizivi ndakutodzidzawo tradition yemandau nhasi ndiri kutoidzidza pano handiizivi zvakaoma because iwe unotenda mwari atisvitsa pano hapana pazvazvichimboenda zvinhu zvenyizvi nokuti ana baba vakagara kuti takamirira munhu iwe wacho wakatora neconfusion dzako hapana chokuitika sekuru hapana sekuru hapana mai mwana kutoriwo zvinhu zvacho regai tinzwe tati vanokumbira vana baba vataure kuseri uko voga tiwe kuti panodiwa mari makwate kuti vataurirani ndibhadhari hangu vatinzwe kuti vanoti kudii panyaya yekunosvikira bhodhi hapana pekuti ndotoburitsa yangu ndovapa
nokuti kungosiya tikafuratira kungodai zvongofa zvakadai. Uye anosara nechitunhu akagara chogore rose. Zvakaoma. Wakauya muno rini? Ndakatanga kuuya muSouth Africa muna 2019. Mwari unga kuita zvakanaka. Wangowana chibhasikoro chako ndechemunhu? Ndinorenda. Wangowana chibhasikoro chako zvakanaka uchizvishandira uchiitawo zvakanaka. Shuwa Satani angosumuka hake hadiwo chakanaka mufunge. Saka baba wako haona kana fungidzo rekuti vari papi? Baba handina fungidziro kuti papi. Mai ukavabvunza vanoti kudii? Mai ndikavabvunza tinobva tatanga kutonetsana. Havadi kutaura? Ndingati ndo maonero anenge ndichizviita hangu kana kuti pamwe ndoti havachazivi here handini ndisingachazivi. But kana vachida kuona namai vako uchibvunza baba vako ngavachikuudza kuti baba vako vari pakati vose nanewe. Nokuti kana vakadako kana baba vako vari kukuda kumusha kwavo ivo vachivharidzira panguva dzakafanira idzi dzivoti tazviwa. Zvinonetsa zvana mai zvinonetsa because pamwe pahandizivi kuti vanenge vakuita mafungire. But vakaroorwa kumwe havana nidhe kuti vakurambidze kuona baba vako. Vakaroorwa kumwe. Wona manje dei vakakudza kuna baba vako. Baba vako manje vanokuzoti huya pamba unenge wozoti ndikusvika kwa baba vangu anditi. Patiko zvino varamba vana mai handi muri kuzviona. Vana mai munoramba kudza vana baba vana venyu vana baba vavo handi muri kuzviona kwazvinoenda. Iwo unoroorwa kumwe. Woenda kunoroorwa kumwe wosiya mwana woti baba varipi hauchadi kudza mwana baba wake kuti vari kupi. Muona ka dambudziko racho mariona nditi. Chizvi munenge mai amatsamwa. Kwaramba. Tapindurwa mhinduro yatapindurwa kwazi yekuti mudini mototibvunze mashoko wawawo. Tamupindura zvamunoda kana zvisizvo zviri hazvinei asi kuti mutibvunze mashoko emutotibvunzawo. Isai 500 rand. 500 rand? Yekuti mutibvunze izvo. Kutibvunza chete. Kuti ndizvo here kana kuti zvopi pasina mhinduro. Kutaura navo chete. Kuti vanozoti havasi kuda kana vanozoti vanoda inge muromo kuti tikone kuvasimudza padare apa kuenda navo kwavari uku. Tingati ndiwo maemero azvakaita. Vaudzei kuti 500 kashona vana baba vari ndovakaino. Handina keshi ndinozoenda ne1 wenyapfu ndonomupa kana pane 18 kana bamini mundu wotipotere pafoni yaya ndivaitire e-wallet. Mwari kuti vasenderwe e-wallet kuti vasibaya zvakawanda kuti amuna kupe mari yacho. Zvakaoma. Baba, 500 tiwe zvibinge zvacho. Chindai munovapa tiwe zvibinge zvacho. Zvakaoma. Naiona shona kandoda kuti mudzidze. Dzidzai. Let this be a lesson. Like
mubvunzai kana pane mubvunzo kwamiri. Hanzi mukomana ane makore mangani? Ane 24. Ane 24, mukadzi wakanga ane 22. Saka pakutoitwa dare guys kuti ivhura muromo yekuti tinzo kuti zvapasina pekusvikira kuti sekushishuwo zvavo vana baba vekumukadzi plan B vangaita sei vari kuti saka vari kuti hatina zvavati havana zvavangataura navo sekuru ava kana kuti nemwana ushu pasina vhura muromo ye500 inove iyo yandabvisa yainda iyo kuti tihwe kuti nokuti hapana. Kana vachangosvika vari kukumbira samari vakati wanda. Samari ndandakana simba racho ngavapuhwai nevamwe mucomment section imomo guys. Samari chipiwaiwo nevamwe mucomment kati motozomirira patokata mozodzokorodza mozonyatsonzwa nyaya yacho zvizere. Hanzi teverai kuna sekuru muchavabatsira kozi vakavharika zvavo. Sekuru vakatozvivharika 2004 wachiuya kuno kana mbodzokera kumusha 2004 vane makore mangani 2004 nokutiko network yange yaudona zvirikuita. tare kuti chapera manje. Saka chidaka na 5 giga. Utspera itengi lofoni. Edibo, depend what is put here. Utspera itengi lofoni. Visa chipokwa. Chibi. Nei. Sekuru makarora. Ndakarora ndichagara nemudzimai wacho. Saka magara mupenyu. Ndakugara ndega. Kuvana varipi? Vana vane uri muno ndinaye muno. Wani uri kumusha uri kutogara kubhodini. Alright. Kamuno muri kushandei? Munomu mani mushanda chinange kuti tikatoti mapisi job ngoti handina kambani ndoti ndoshanda. Kubva 2004 hamuna mboshanda? Ndakamboshanda zvangu asi mune chitupa chemuno? Handina chitupa. Munongozvigariraini? Ndanga ndine passport nepermit zvikatozoperawo. Zvikaperawo? Vanhu moti kwaidhudhula yekuti sekuru vari 2004 varimo nanhasi. Then anodhudhuliwa yeye achinda kumusha 2004 sekuru vari chimiro chakona. Saka mhindure yandapuwa ndapo kuti mashoko muri kutaurira dini tamazo, asi nyaya iripo ngekuti mbotipewo kana 15 to 20 minutes kuti tikone kufonera kumusha vari uko kuti ndiyo nyaya iripo kuti ndo right. Zvakanaka kana zvakadaro. Kana zvakadaro zvakanaka ndaita. Kana zvakadaro zvakanaka. Zvinoita hawo pakanaka. Tongonamatawo kuti zviti. Nekuti mwana uyu. Mhindura ndapuwa. Aiwa rekaiti midideti. Zvakaoma.
Chili pedi kusiri dete. Tembo shora na baba na tawanga pasoro pemene na mundu uchakongotoyi bhei kanyi zvino pakutamba kutozoti zvando zvaro zvakaoma baba anga waitodangana waitowa chinhu chako uchazodadiwa ndicho mangwani katika kona zvakona zvakaoma mutamba here makadii ana baba makadii aiwa anoonekwa shoe zvacho zvakaoma zvakaoma kubarwadzisa kwemene taitosimbisana naye munhu uyo aitochitaura kuti andiri kuti nditore mudzimai wangu kuti auye kunoko tikati andokuti pamwe pacho unochengetedzekawo tisikazivi kuti pamwe mwari vachatonga nenzira yavatonga nayo saka zvinorwadza ende kurwadza kwacho mukomana anga achiriwo kutanga kushanda wakatanga rini kushanda naye mwanangu ngatidza kupana 2 months manje apa manje paakatoti atishande utoti 2 months pauya ndo pauya mukadzi wake kaiva ndo pauya mukadzi wake because akatoti achitoshandishande utoti ndafunga nditori chi mukadzi pamupesa pangu asingashandi ndaingoitawo mapisi job zvakaoma zvinorwadza kwemene zvakaoma zvinogona kunoenda kuzimbabwe vanokubasa vanobvuma kupa iniki kuti madhaisi kuti undoenda kubasa kubasa akowa vanozwisisa tisendabandacheka chipikiro changu 15 one time 15 ubva nezvirendesa zvese zvemari zvine mari shuwa pagore rinoya masanisandaro kuzaya December kuberekere kuti udzai mbomene utsi kuti ndaikucheke zvinhu panze paligara paligara vari ndaimbotaura naye manje pamujaya zvitawo ndaendeamba zake ndodai ndikatoone namba dzake obata daiti ndikafona kuti aba vari kushando noko vari kushandira kwasiyana utambire kurepini ngangoti pane nyaya ndakati ndikutara ndisatenda kunana apa togona kutaura zveruchi panapa toisaakwanisa kugarira ngamburitse celebrity in the making makadii zvenyu mhuri yezimbabwe ini ndinoitwa simba rashi masendeke tinobataona tina cheyunga anova akarasikirwa nemukadzi wake information yanengagonawo kukupai ndichitsigirana nasimene vasvikawo panapa tiri kutovawo kudzirwa nekuti achitovatsvaga but tichatovabata sei saka ndingati information iri panapa vana baba pavakasvika isusu taendesa mudzimai kupala
pala yatakaendesa pane umwe wedu akamboshayika last time tikangoti vanenge 2 kubasa kwedu kuteke lot ndiye akatiendesera saka ndiye watakabva tangofonera taona kuti tiendese kune mamwe mapala hazvidini azviita saka akabva uya akati assista but I think muno muRustenburg vanhu vazhinji vanomuziya anonzi Mr. Muzeya ndo vatakabata navo ndo vataendesa bodi ku Pretoria kusosha nguva. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti SIS MELLY vane information yandodawo kuti ndivaudze yezviri panapa uye nemiwo muchizvinzwa makateerera kwamuri ikoko. Nyaya iri panapa SIS MELLY ndeyekuti vana baba pavakazosvika nezuro isusu tatisipo enda ndamboendawo kubasa ndomboisa magasi account yangu yakavharwa handisi kushanda izvo zvitekelo. Saka pandakazodzoka day before, in fact nezuro day before ari manheru kwakauya bamukuru vanova vakaroora sisi vemushakabvu. Saka pavakauya vaizama kuti vanzwise information iripo vachiona situation iripo vana baba vasati vauya kuti vagovaudzawo feedback vaonawo zviri paground kuno kunei angane hama ere zvakamira sei. Saka nyaya yakanoitika ndeyekuti vazivawo ndobva vanoudza vana baba zviriko. Vana baba vakadecida kuuya. Saka vana baba pavakazodecida kuuya vana baba vemufi tinashe from the day rakaendeswa mukadzi wake kumochari ndingati ndina ndiripo nomwana unzi Edmo Maposa. Saka tinashe anga achitiona titoriiswa hama dzake even izvozvo as I'm talking akatomirawo achitoda kunzwa kwandiri kuti zvapapi zvadini. Saka nyaya iripo iri kuitika ndeyekuti ndingati kumhuri yeZimbabwe nyaya iripo vana baba pavakazosvika nezuro vakasvika mukomana tinashe uyu aine vamwe vake vanogara navo pano. Saka vakabva vabvunza vana baba kumukwasha wavo kuti tachikumbirawo kuda kuziva kuti une mariwo yauinayo paground yawakabata. Saka tinashe akabva ambopuwa mukana kuti ambobudawo panze nevamwe vake ndokubva vazodzoka munana baba vakavaudza kuti isu hatina kana sendi ratinaro hatina kana mari. Saka vakabva vanyora pasi like an agreement yekuti mazita atinashe nevakomana vangainawo panapa ndobva vanyora tsamba yavakanyora vachitisita kutora mwana wedu timubvise kupala yaanga ari tobhadhara madhezi avanga vamutora estorage neakamutakura then toenda naye kuGauteng then tonodhila nepala yatinenge tichizivawo plus teta kuisa nyaya maoko medu hatichakwanisi kuti tisisu tounganidza mari vekumhuri kwemukadzi taunganidza mari tokupa imi kuti bhadharai pala yenyama anga makadini futi makatsvaga nekuti mamuna kana chinyi hamuna kana mari. Saka ininiwo ndakazongova responda vana baba ndikati imimi muri kuti vakomana ava pamunoti vatoshanda navo ndikatasa mazita amanyora paagreement yenyu iwani mukomana vatoshanda naye anovashayikirwa nechinyi nemudzimai. Saka ini ndo pandakatanga kuzviintroducewo kwavari ndikauza kuti handoshanda kuteke lot toshanda tese natinashe. Saka ndingangoti maissues akaita saaya kana kuri kubasa either munhu ashayikira pabasa kana kuti either munhu anenge awirwawo nedambudziko ndini ndinoadresa vanhu mumagroups ndini ndinotenderera ndichikolekta mari ndinochengeta mari dzachoni even kana mumwe wedu akanzi adonha nebhasikoro avhunika ndini ndinowanzoita kuti tiencourageane magroups ekubasa kwedu isusu. Saka apapa nezuro inini zvandakangokwanisawo kuita ndakangonamata una Mwari kuti dai Mwari vatibatsira pane zvandiri kufungidzira zvingagona kubudawo ndichitarisira muzuva ranhasi nezuro pandaitaura navo. Saka vana baba ndakavati vana baba zvamataura inini ndazvinzwa and according to information yamaudzwa natinashe nevamwe vake nedecision yamazotora inini decision yenyu iri right 100% because mimi pamatouya mabva matoona kuti pari helpless hapana chatokwanisa kudini kubatsirwa nacho. Saka it's better titore mwana wedu sezvamanga mafunga zviri right. Asi ndakabva ndachizovakumbira ndikati vana baba hongu tinoziva kuti tiri padambudziko asi isusu tinotiwo kubasa kwedu handingati tinokwanisa kureza mari inoendesa mufi kumusha but we can get something. Saka ndachifungidzira kuti dai mamambotipawo kana tumadays bichana nekuti nyaya yakaitika nezuro. Saka hapana pekuti tinashe even uya angatowana mari vakati ivo izvozvo tinozviwa but zvaitika ndezvoti amubvunza akati haakwanisi kuwana kana mari haana kana vanokwanisa kubatidzana navo kana mudii. Ndikati aiwa ipapo ndapanzwa but inini zvandaakukumbira kwamuri ndezvekuti vana baba dai mandipowo mukana ndanoadresawo nyaya yangu kune vamwe ndaadresa nyaya kune vamwe I'm sure kuti tinogona kubatiranawo padiki patinenge tadini tawana nekuti babawo vakanga vati dai zvazvinzi muri kuti munokwanisa kuwana something zvairatidza kuti pamwe tiri kufambirana pamwe but kana musina kana chinhu chamuinacho
zvine zvichiratidza kuti hatisi pamwe, munongozivawo zvinorwadza zvinhu zvakadaro, even iri hanzvadzi yako wasvika pavanhu vachikudaro. Saka inini ndakaramba ndichingovakumbirisisa vana baba kuti vana baba zveshuwa ndiri kupanzwisisa, asi ndiri kuramba ndichingokumbira kwamuri tipeiwo mukana pichana kusvika mangwana, then ndigodzoka zvakare kwamuri ndichikuudzai kuti chakwanisawo kuwana pakadini. Zvisineiwo manheru, before manheru vakabva vanditi alright, takukupa nguva from now muchiorganiza nevamwe vako kusvika mangwana rinova zuva ranhasi, zuva rovira, motiudza feedback kuti mava papi, mawaneiwo, pane zviri kubuda here, moya muchitiudza paground zvinoratidza kuti kana pane zviri kubuda zvinoratidza kuti zveshuwa pane zviri kudiniwo zviri kubuda, so that we can do our decision yekuti okay, taakuchimbokusiyai timbodzokera kuJoburg tombonogarawo dare nechinyi nevamwe vedu vemhuri. Then kana kuri kwekutiwo kuno kune zvichibudawo, kana mazonziwo mashoterwa, handiti chiromuko wemizoti vana baba tazamawo kusvika apa, asi tachikumbirawo kubatsirwa, hatingamborambi nokuti mune maratidza kuti maitawo chido pane kuti hapana kana chinhu. Saka vana baba vakatinzwisisa chaizvo, zvandova zvandino appreciate, because ivo vanga vaita decision yavo ne according to information yavanga vawana kumuridzi wemufi. Saka vaive right zvavakanga vataura, but ndakavakumbira zvinova vakatimirira kusvika zuva ranhasi pavari. Saka ininiwo kutodzoka izvozvi kusvika panapa ndopandabva ndaonawo SIS MELLY varipo. Saka SIS MELLY munongoziva semuno muRustenburg nekumwe kunze ndiamai vedu. Inini vanga vasingatondizive, but vari kutonzwa vachitaura izvi because ndogara ndiri pamalive avo ndichivaona pamwe tichitovamhorosa. Saka nyaya iripo ndeyekuti vana baba so far stage yanga iripo ndeyekuti vanga vakamirirawo inini kuti ndichisvika ndichivapresenta kuti vana baba ndambotendererawo ndakwanisa kuwana zvakati, so that ivo manje on their own side of point view vanobvaona kuti vorega here kukondinya nedecision yavanga vagara ida kuita kana kuti voenderera kumberi. Saka ndo chimiro chiripo kusvika zvaizvozvi. Saka ndazowana SIS MELLY vari panapa ndikwanise kutsanangurawo on behalf of yenyaya yekuti SIS MELLY vagonzwisawo kumwe kumidzi kwenyaya yacho kuti yabva nepapi ikasvika papi. Saka ndo nhau iripo. So SIS MELLY vanga varikuda kuzama kuti vataurwa nana Tezvara, nekuti mumwe wedu problem iri kuitika ndekuti haana kana hama dzari kutoti hama dzake ka ndimi vamwe vacho vatiri kutotaura navo kudai. Saka pakaoma kuti futi woti mukadzi wako ashaika uriwo unaye, woti futi wakumuendesa kumusha kwavo, zvinhu zvakaomera manje kuti akuomesera varidzi vemwana. Saka pakutoda kutotiwo dai Mwari apindira vatakwanisa kunzwanana, but hazvichangotauri nemuromo pachivanhu, munozviziva hazvingotauri nemuromo, zvinodawo kuti munoisa something vanhu muchitaura. Saka ndo yandingati nawo iripo yandingagona kuzivisai. Saka vana baba inini pavanga vandidedza vanga vati isusu tawana pauya ava amaya, isusu hativazive kuti isusu tirambe tiri pano svika nguva ino takataura newe, ndiwatanga takamirira kuti ugozotiudza kuti wadii zvinhu zvako zvapapi. Saka uchitiudza kuti sezvo ava amai vauya tochivateererawo here nezvavanotaura kubva kwauri iwe unovatrasta kusvika papi. Saka ndopandavati ano ava sisi vamuri kuona vari apa ndeamai vedu vanotobatsira vanhu mumatambudziko akaita saayaya through nemhuri yeZimbabwe, vachivapawo mashoko anenge aripo, information yepanzvimbo yaitikira zvinhu, vanenge vachikwanisa kubatidzana vanhu vachibatidzana. Saka ndati nditaure on behalf yekutiwo vana babawo futi vagokwanisawo kuti vasununguke kana sisi vakutaura navo vasanyanya kubatikana zvavo, nekuti vanga vati kuti isu tive free toda kunzwa kubva kwauri nekuti ndiwatatakamirira. Saka kana uchibvuma kuti titaure navo sisi kana kuti tisataura navo ndiwo unotipa bvumo. Saka enda vati no vana baba makasununguka 100% kuti mutaure navo, ndo zvananga chida kuti ndikuziviseiwo SIS MELLY vachizvinzwawo. Ndinotenda zvangu. Saka isusu takungotaurawo newewo uchizodzosera mashoko. Aiwa imimi neSIS MELLY tatongova vamwe chete, matombonawo matouya because nditorwa ndakadai zvonduzo ndoomera. Mweya wangu wachingofona, mweya wangu wachingofona vane zviri. So guys, mazvinzwa nyaya iripo, at least pane anga tasina tozvinzwa izvi guys, chete ngoti munhu ari kuchema guys, lazima kutoona kuti mwana uyu pakamira sei. Saka zvimwe zvindofunga zvitongomuskipawo mind yake kuti ataure kuti ndo pavanga vasvika. Handiti vana baba havasi kumboomesa zvinhu, mazvinzwa vari kuti zvandasvikotaurawo pano pandamubvunza ndo zvandabvunza ndichisvika ngati uda kubatsirwa iwe kuti uda kubatsirwa, ndamubvunza mapafoni makuseni panaita nepafoni iwe wacho une mari, ndo mubvunzo futi waungodi zvadzokozona baba kuti right iwe wacho panguva ine wafirwa nemukadzi wako pane zvinhu zviripo izvi tomboisa pasaiti, une mari isi tozokubatsira tichiziva semunhu tongoti mwana waitori nherera takatongotarisa iti anti mashona. Saka guys nyaya iripo ka
tongoitawo patinogona handiti yatinogona pane vetekeloti ava hamene tachabvisawo mari kusaidi kwavo isusuwo sana mai handitika semadiaries what we do to vanhu vedu nevasiri vanhu vedu handiti vamwe kana if the spirit pushes senge pane imwe mwana uyu iri kundipusha futi handimaona we are going to do it tongoitawo zvatakwanisa handika tobatanidza nemufana wedu uyu aripo toona kuti pabuda mari then totaurana nababa ava vana baba vodi vodecida decision yayavo manje kuti vodi pala yoshandiswa yoyo here kana kuti nokuti kuti vati vanomutorera mukadzi wake voinda naye vonoita zvese that means iye chero kushaona last respect yemwaka pachina plazi pane pasina ukama zvachose pane patoipa pane patovene handizoti ngatidi pane pasina chakanaka chitobuda patoyekuramwirana kunenge kwavepo hazvibudi saka ngazvimboitwa negwara rakanaka andimaona kana vachiparadzana voparadzana mune zvakanaka andimaona I think ndo zvipo saka pamwe ndima akabata foni guys ngatitangei tione tione kuti how far tinoita sei inini ndiri kubvisa 500 rand inini ndakazvimirira I always lead by example anti ndizvo saka ndatanga 500 rand saka atione ikoko kuti zviri kufamba sei guys hatisi kuramba chero ne20 rand tozati vamwe hamuna unenge ne20 rand chete tikutoida 20 rand iyoyo tikutoida as long as ichigona kungoisika pa-e-wallet kune madhimini chete andimaona isai kuna shumbresi ari mere mucomment section pina namba dzako shumbresi kana kuti ari rugatimbokusiya wakuda unobatsirwa shumbresi kana urimo pina namba dzako handitika diaspora moziva kuti munobata antiselina diaspora munobata antiselina koko kwenyu 5 pounds tikutoida 5 pounds iyoyo tokumbirawo 5 pounds iyoyo kana iripo so that tingorerutsira mwana uyu inherera mwana uyu ndoda kuti kana zvazopera zvese zvoda kumuadopta angu mwana uyu kwete kumuadopta ndigara naimba kwangu kungomupa guidance life kuti life anoita sei nelife zvifambe zvakanaka kutanga pakutora funeral policy chai antimona and ane 2 months chete 2 months achishanda just 2 months achishanda ana kana nguva yakareba achishanda and then this happens atirega nditorewo mukadzi ndiwane kuwachirwawo nekushepewawo life zvobva zvaitsata nobva uya obva aba zvake antimaona saka guys handisi kuzivawo kwamuri kuti zvibani ndima yakabata foni right ngikiri yaiswa guys number yaiswa e-wallet guys nekuzvininipisa kwese pamberi penyu hanzi tobviswa padiki yes bvisai padiki hanzi tipewo PayPal yediaspora I'm not sure PayPal yengikiri and I'm not sure PayPal yediaspora normally diaspora vane hanzi 30 pounds from me. Thank you Doris, may God bless you. Hanzi ndosenda PayPal kunani $10. Thank you ne$10 yako. Thank you my sister, may God bless you. PayPal andizive manje kuti PayPal ku UK mune account andiselina vari vategai andiselina vaise PayPal yavo because most of diaspora vada kushandisa PayPal. Ndokumbira anzi bamnini please fix our accounts makavabvisa vakwanise kushandisa mu-comment section admin makavabvisa runa na shumbresi vanokwanisa kungoenda kumessage achiti havana chimwe chavanokwanisa kuita 20 US. Thank you very much. Thank you net 20 US. Thank you guys. Hande ituone, let's go. Hande ituone ndoisa kwamuri. Alright, rufaro page. Okay, akashaika nenhumbu hapana ari kuziva kuti chakanyatsoitika. Victor ari kunyatsoziva hapana. Saka 500 iyo ndeyekutaura kanai, ndeyekutaura right. Vane marands sendai panamba dzakapinwa apo. Alright, Nadia, thank you. Send her up. Letu PayPal diaspora. I am not sure. 20 pounds from me. Thank you. 50 pounds. Oh, thank you guys. We are pushing. Ande Triguenda. We are pushing. Ande I'm sure right now that we could 2,000. So 2,000 yashika. Ande we are pushing. Ande 20 pounds. Thank you Magumba. I want Triguenda. Ande 100 for me. Thank you Sheila. Shirukufamba. Ande admin, I hope mukutora ma screenshots anditi. Admin, please take my screenshots kuti tizotera Maria bamnini gadzirisa ivana ru. Thank you Alice, 20 pounds again. Aiwa zviri kufamba. Hande guys, target yedu pana papa. We need as much as we can get so that iye anozoda kuenda achada kudzoka mwana ushu. Akaendawo kunoviga mudzimai wake achada kudzoka kunoko.
ndofunga vana baba utongozvionerawo kuti chero mataxi awada ndonopinda ka hapana mataxi amunonopinda apa hapana hama ndiyo iyi sekura 2004 vakauya muno havana mbozoi ma aisa kupepa kwangu. Alright, thank you Shinga anzi wakanda kupepa kwangu. Thank you very much. Anzi tipe number UK. Ndia Andiselina, thank you Farisa Diki 20 pounds. 100 mariri kukwira 100 guys. Thank you guys. Thank you PayPal please. Apana regaindi se PayPal yangu. Alright, let me pin my PayPal. Because Andiselina is nowhere to be found. Tingatononoka regaindi pin PayPal. Regaindi ngoisa PayPal yangu. Yaenda kwangu enda kwa Andiselina, enda kwa Andiselina. Ndaisa pay. Hanzi my e-wallet ari kuuya. Thank you Shumbres. Thank you, let them come my e-wallet. Ndo munondipasa manyemwe vanangu mani mimi. Munondipasa manyemwe. Right, PayPal ndaisa yangu because it seems as if Andiselina avapo. Right now. Ndaisa yangu PayPal iyo irapo iyo. Ndaisa yangu PayPal iyo irapo iyo. PayPal iripo ndaisa. Sorry, andachirega kuchema. Andachirega kuchema. Chirega kuchema maje mukachema mimi anonyaradzwa nani? Mukachema mimi anonyaradzwa nani? Zvakaoma. Right. Ande my diaries ande e-wallet. Thank you Isabel. Thank you. Waisa e-wallet ka number yana ndakapina. Okay, Andiselina is now here. Right. Isaipa ne Andiselina. Isaipa number ye UK hiyo. Isaipa number ye UK +4479. Isaipapo iyo number yaiswa e-wallet number iri mu comment section cheni. Iri mu comment section. Okay, gogobana ta. Anzi gogobana ta I'm sending paper ba yapinde ri baba. Anzi ndikusenda paper ipa baba. Thank you weight loss 20 pounds. Thank you weight loss. Guys, mu follow weight loss by promotion by portions control you. Mumu follow please. No privilege kana usina nasi, don't worry. Pana papa unozoti pa diaries pana pano Mother Teresa ye Zimbabwe. Unozviziva? Mother Teresa ye Zimbabwe. Saka don't worry. Mangwana togona tinenge titori nemumwe. Saka don't worry. Ande itone ma diaries ande itone 20 pounds. Thank you. Hanzi tidzo sai number za Shumbres. Right, Shumbres dzisa number dzako. Thank you Gugu Manube 20 pounds again. Thank you Manube. Thank you. Tokanda e-wallet kusend. All right many no Bruce. Misa pa number za Shumbres anditi misa pa number zangu. Misa pa number za Shumbres. Aiwa Mary vato institution iri pana pa istombori yekuti kudi vato unotoedza zvonera wega. Utozvionera wega aistombori yekuti chi ivo vana baba vatoziva right now kuti vanto kutongo akatogonesa mwana kumba mukadzi kumba voita mukadzi kumba votongoviga zvekuti mamwe matoxi apa amen kuda hapana mwana uyu hana kana mai chaivo vasiri kutofona vachibvunza mai vako waguma kufona rini mwana musi wakaguma kutaura nawo chiwaudza iwoyo havana zombofona bheki vaida kunzi kuti aufa mai vari kunzi vakaguma musi wakaudzwa kunzi ndashayikirwa nemukadzi ndopa vakaguma havana kuzombovera nandaisa 200. Thank you Fungisai. Thank you being Yvonne. Thank you very much. Botswana isaipa e-wallet. Let you back and isaipa e-wallet pangu baba. Katsai. Isaipa PayPal yangu. Shumbres isa number dzako ukadzipinwe. Isa number tipine chikaisa za Andiselina topina dzako. Tisa za Andiselina topina dzako. Shumbres isa number. Isa number Shumbres. Isa number. Guys, dambudziko zvarinoita manje nhasi riri kumangwana riri kwenyu. Chingoti chingoita the same izvozvo hatina yekutamba. Ndokutongobatana kwacho ikoko. Animaona. Ko mai vemukadzi vari kumusha. Mai vemukadzi vari kumusha. Sending e-wallet. Thank you. Shumbres pin a number. Shumbres, can you please pin your number? Hanzi vemukuru chodi. Isai kuna Shumbres ikoko. Maiona number Shumbres andi. Link for your page. Okay. Weight loss uzotipa link yako ka. Zvinenge zviri kuita mwanangu. Chinenge chiri kufamba nebhora. Hanzi how much is needed? We don't have a figure for now. Zimu inotumirwa papi simeli. Kuzimu munonetsa. Kuzima muna mapana mune PayPal here apa. Kuzimu munonetsa. Mune ma PayPal here kuzimu tikupe ma PayPal number. World Remit mukuru inoita piwa zitana Shumbres Berita Banda number ndiyoyo 074. Mamuna uzipina wani bamni.
ndoti mukapinda andisena mopinda shumbresi mopinda andisena mopinda shumbresi. Much is needed. We don't have a figure, guys, with mari yakati. We just want money. Tozongoonawo kuti tamubatsira sei kuti mwana yaende. Takutomira sei hama dzake kuside kunoku. Takutomira sei hama dzake kuside kunoku. Ndikumbomba sei kwa. All right. Andisena vagadzirisa. Vaisa 2 number, all right. Chero yamawana. UK vanhu vari kuisa pana Andiselina. Pana Andiselina. Full name and surname yaShumbresi Berita Banda. Berita Banda. Mukuru kana to hold remit. Mpesa inoita from Mozambique. Yes, thank you $20 from Shamiso. Thank you Shami. Thank you. Toraima screenshots. We don't have a figure, guys. Trukudangoti zvinhu zvifamba. We don't have a figure as yet. Ngoita kuti iuye tiwane kubatsira mwana aende. Thank you Ru Audrey. Thank you. Ina muyatowira mwana uyu, guys. Ndaisa kuna Cherry, is that okay? Joelin isa kuna Andiselina. Cherry asi kubatika zvokumhanya ari kuholiday. Cherry ari kuholiday ku Republic of what ameno. Isa kuna Andiselina. 20 pounds. Thank you Violet before. Thank you Violet. Thank you. Alright Shailene, it's okay. Anzai. Okay, thank you Lizzie. Thank you Sharon Makaure. Thank you. Team admin essay ndokumbura kuti next time muite bhuku ga. Azvina basa tinenge tiri pa live. Itai book. Team essay yese inenge yakanda something write down. Ive UK itask yawe Andiselina. Anza toisa 20 pounds. Kuna chera T1 sha. T1. Kuna chera T1. Tanaka Meros, thank you Tanaka, God bless you. Thank you Tanaka, thank you. Aiwa muri kufambisa guys. Aiwa zviri kunyatso famba. Right. These are last izvezvi ndotora iaya ma notification eva ndiye last. Right. Wow. Okay. Saka papa's the next step. To us is already up going to avoid the back and to this. This is the one that we know to the namba dzangu munota namba dzangu dzina vari Australia. Imi munogara masembekisa namba. Mirai mo. Hazvimeke sense zvishu. Sisi mati ndakamfona mirai mo. Bari page ziripo. Page ziripo. Ndabafanira kuti pala. Very big mistake. Vanogona kurekisa video. Hapa kunetsa. Because mona zvinoitika kuti twariliza nonoriliza but manje chechakunetsa pane paukanganisa besides pane ukanganiswa relationship yedu isusu manje. Aiwa pane ukanganiswa relationship ka because ikona hama ine yavo yani kana nchira chosa police yavo vanodi hapana kukama ukanganiswa kungo vaudza kuti no pane police yavo ava vati shandise tu yayi kudzakaende chete mari chezvosvika zvekumari storage kai 2 days ndakubvira kunirizuno. Aiwa unoti zvandiri kutaura tiri brand ambassador ndatongofanira pano ndenda kutaura navo but chete zvandiri kutaura ndatongofanira pano ngatikobanira but ndichafanira kuti level ndakatoenda kusaiti kuti tiri mukoni kuti imimi kwenyu kune mumwe munhu abayiwa nebanga ndiani
kumr d rini nezura papa muno muno kuno kusina to abawa ni ba ari pabasa kuma andizvitoda kupasana kuti ndakonzwa nehama ndinoona kumr d actually madhairis kuda kutendai ungoenda kusekerera dai so muziva kuti tirikufamba nebhora guys zangu. Thank you very much guys, muri vanhu vangu. Thank you. We are there to impact the nation. Tinombosiya zvokuti takazodai tikazodai tiri mudiaspora, we are in a foreign land. Chinangwa chedu kubatsirana panenge paita zvakadai, asi ndichibva pano ndiri kuenda kuteke a lot kuno kujoinisa imese mafina. Mune mafina mapolisi hamuna. Onai ichi ndakandineye vanechi vanotobhuluwat tankutovheringidziwa ngorutsiro wangu inotsikoleze blue kingdom ndizvo kingdom blue kweiwe wakostorina wakasingatarisiri hauna kwaiwe hauna saka ndiri izvozvi ndiri kuti mutondipa manhamba ene mastai ndiri kujoinisa musingadi muchida. Policy it's only 80 rand pamwedzi, 80 rand. Nhamo yakadai yangouya kungofona ndawigwa nedambudziko vanotosvika pano 2 minutes votrapoti yotoenda. Hauna nidi kuti mari chichi mari ndinotozongobvisa nevanhu ndeyechema ani muri kunzwa. Saka wafana rongekai kutenga pizza is 280 box relarge, police 80 rand pamwedzi. Saka ngatirongekei timu rangu ucheru timu rangu unayo here yokuzvara ndiri kutoda masitei wayo zvezvi nda kutokujoinisai ende mwedzi uchipera kusvika 3 months akwana mwedzi uchipera ndokuzomira pakete kutekela kuti ndichitore ma8 rand iwayo ndichikubhadhara ndoga ndichikubhadhara ini ndozokwai makadhi mobhadhara mashops 3 months ikakwana chiteka watove bhouti zatichinokanzi wafigwa 3 months chete wakutovigwa. SIS-MELLY paper wenyu inoti SIS-MELLY@gmail.com 8 rand aisimari yako ndabona mari kupa wena ngati kuno kwamuri kure kuno kusaziva kwa munobatsirikana hakuna kutsvukira mahara udaiso musina polisi hazvishandi. Ndochokwadi mose ndiri kutoda mastenyi nevasi uyu munhu ngajoine polisi kuita kuti zvire munozoya muchiti tabata aiwa tabvisawo iyi yechema chiwana kufamba zvakanaka utenge chikatora chokudya polisi yakuitira zvese. Kofi ndotoya mota inotoya nekombi ndotopinda ukajoina ye159 nebhasi zororo yako zororo pumulani mucomment section umu. I hope zororo pumulani makajoina munayo. Joinai zororo pumulani guys. Kana usati wazi maiona nhamo yaitika panapa, kana usati wajoina itondibata kuseri nezita rako nefoni namba yako ndikutokujoinisa ini zvenharo nokuti nditamuchadi kusekerekwa ndakutoleretai zvakwana. Joinai polisi, joinai mapolisi. Muri vangari kwemichekeleti kuofisi kwenyu cheko chekumbori kupi ndoda kumbouya muchita meeting paya papo ndoda kubatira ipapo. Iri kupi ofisi yenyu? Ndosaka ndiri kuda kusvika paofisi mese makaungana paya tingoita zvinhu zviri right. Muzonditenda muchanditenda one day. One day you will thank me. pachokwadi isusu mayoungsters police airemekedzi hamuiremekedzi ndochokwadi. tozozviona kana tapa dambudziko kudai but police ndoda chokwadi mulife inozodiwa ndochinhu chinotodiwa. hosisi aiwa vari right ndimi maeukaenda kuzimu unodii unongokontinya kubhadhira ikoko kuzimu nemabhondi but kuzororo inenge yaadhafs, kuzimbabwe inenge yaadhafs. Zororo pumulani idhafs guys. Saka kana uchinge wakrosa border unongokontinya kana wati warilocata back to Zimbabwe unongonobhadhira nemabhondi ako asi unenge wakubhadhara iri dhafs. The longest saving, the longest funeral company in Zimbabwe, dhafs. Saka ndakutendai guys dzangu nezvauya. Saka mbogai tichinzomwana achisa shoko bheki kuvakuru tinzoti vakuru vanoti kudii takutotamba kanyaya dzedu panapa ndokunonzi kukura.
kuraoni mazvova mwanangu inonzi kuraoni sori yako kuti upenyu hwako ndehwenherera but utongoshinga semurume one day chazitaura zvakanaka chazoudzawo vamwe ane testimony yakanaka wazvinzwa kutoza zvandakambopindana nazvo rimwe gore so hazvimborambi zvakadai situation ufunge inochinja wanzwa inochinja situation hazvimborambi zviri zvazvirizvi inochinja situation uri kukura chete unofanwa kuzviexperiensa paupenyu but zvichanaka hazvirambi zvakadai mwari havavengi munhu anditi amjasori hangu kuti kunza kuti mai vako havana basa vari kukoshesa murume wavo dei vanga vambondifona pana pamai vako ndambonyatsokuvaudza maviri matatu havakoshesi murume kudarika mwana wavakazvara kukoshesa murume wavo kuti iko zvinoitika vane murume wavo vari kufimba unaaniwe kunoku vari kuti wakamira nani kunoku vari kuti wakamira nani wai vasiri kufona chizviro saka madii kana vati zivo ngoti tazviwa vari kureva kuti zvimai vako sisi mei zvanzi toda kutendai zvanzi ndakavigirwa sisi vangu last week nezororo kumulani nezoropo mulani hanti wazviona ukavigirwa zvakanaka zoropo mulani is the way to go is the way to go shuwa dei mai vako vangu vambofona ndiri pana ngava phone number ngauye whatsapp nemafone number nemaster avo chete full name nesename nefone number yako chete then ozojoina ipapo une yatime mumbovafonera ndimbotaura navo mai ndofona nei muti vandibhowa chokuti pano mai avo shuwa ndoza kumira nemwana wako pakade vari kuti mwana nani usha handiyani vaumira namai vake panguva dzakafanei zvanzi how much a family of 5 per month to join zoro it depends up to a family of 5 inogona kuita 149 rand nai sekuru mambotaura here nasisi venyu kumusha kumai vemwana handina kumbotaura kukana vachikoshesa murume kudarika mwana wakazvara vanenge vachida kuti ndakazama kutaura navo nezuro asi vakangoramba vachikakama panyaya yatataura yekuti todii kana zvinhu zvakaomazvadai ngenyaya yekuti mudzimai wedu unofanira kuekupi kumusha saka todii ndiwo uri vana blazi mafoni avo asi kupinda iwo makumbo ako unawo ufandovatauri todii menu inendoziva ndiri pamurume yatemekasviki pakupera pasina zvindu yakadi kukoshesa murume sekura mutauri nesisi venyu here vaudze mwana uyu kuna baba wake anotsvaga baba wake kana kungotipawo kana asiri kunyatsoziva kuti ndiani ngavangotipa varume 3 vavanofungidzira kuti vanogona totsvaga baba vemwana tovatsvaga tikavawana baba vacho mai vacho vanovaziva kuti variipika aiwa hazvina basa ngavatipe zita rababa ava nesenemu yababa titsvage baba inini zita ndarikangana asi senemu yake ndi maocha anobva kupi kumba kwake chaichaio kumalawi asi takasangana mumapurasi ishande pamwenje famu inyazuu information issue zvinoendonyora pai isitinowanzowana vanhu vanenge vakachinzi vakarashika kaisitinovawani nyorai bamnini ndiri information toda kutsvaga baba vemwana ndokwataigara tesogona kuwana hama dzake dzimwe dzisiri baba vachatisvitsa pana baba vake takapesana 2003 cheri Sharon Chikukwa. Thank you, Sharon. Nguva yakanese zvemapurasi zviya ndenguva yatakapesana mukubuda kwa zvemapurasi kuti zvimapedzi saka sitana kamuchagoni kana kunyatsofungidzira kuti mungafungidzira kuti ainzi Edwin, Edward, Edgar chendinoziva basa rake aita nezvei waiye musekiriti wepapurasi iro raisi mwenje famu maocha rumwenje famu mwenje famu kuinyazura mwenje famu tichiinda iko kuti nodzikire pachipembere nyazura from Malawi anditi ndezvemakore api tapesana kuti tatopesana kuti handichazivi kumuona muna 2003 mwana uyu angatozvarwa mwana uyu inga mai vacho vatobvako vakabva ikoko vane nzvimbo saka baba havasivi mwana avamusi panyaya dzekuti inini ndanga ndatadze kuzisana mai vake nani nemurume vanga vakurambe kuti vagare vese vene apa hanjwadzi yangu yaikukwidza kuti ndizvo zvichaitika tichagara tese inini ndochiti haungagari neni pana paiwe wane nzvimbo ende kumurume wako kana kuende kumba chete baba vacho
Vanozikanwa asi vanozikanwa ndini chete. baba ivava Vari ndio pendisikaziviwo neni kana mama wacho havazivi pana baba vavo kuti varipi. Asi information iyi kana mwana wandakambomupa andibvunzisa. akubvunzai tovatsvaga iwo tovatsvaga tovawana pamuningiseva information ngai tivatsvake tichaiwana tichavatsvaga togona kukudzai kuti tavawana zita ramai zita ramai vacho nerenyu imimi zita ramai nisenemu zita ramai vanonzi vainzani mai Vaizi Karirai Yunga. Karirai Yunga. Karirai Karirai Yunga. Rasekuru chizani Farai Yunga. Ungwe Yunga. Yunga Yunga. Oh, 2003 yanga atozvarwa yanga iri nhumbu wakazvarwa 2000 ngazvarwa ndiro 93 ndi 2098 ingazvarwa 2003 saka baba vanomuziva kamwana vanga asisiko mai vake wakazozvagwa baba vasipo baba variko mama vadzoke kumusha kuchipinge zvakaitika ndezvokuti pakaita nhumbu avakulu ava vakadzinga sisi kuti eidha nanogara nemurume wako ore naumba kwako sisi ndobva vaenda kuchigumba saka mwana azotozvarwa kumba ave kumba saka takudzosera shoko guys bamumukamera mutone mune mababa kushu zvanzi SIS MELLY pane avaziva baba vemwana uyo please hanzi pane munhu aziva baba vemwana uyo baba wako vari kuzazikanwa iwe ndiani iye pane munhu aziva baba wake atauza tikati sisi vanhu vanonzi vakashekwa tinovawanda comment section yacho comment yacho tienda maiona comment itii vanyore vakomende pacomment iyoyo itii vakomende pacomment iyoyo maiona blessing t takavada ndianyore hanzi SIS MELLY pane avaziva baba vemwana uyo please ndo zvandikuti kuti aripi munhu wacho anyora kuti anyora pacomment avaziva kupi munhu wacho blessing munhu wacho ari kupi ndiani aziva baba vemwana iye hama yacho here baba vacho ndekwariwocha asi vangu vari kumaocha asi vangu vari kumalawi vakanga vasangana kumwenje famuko hanzi ku35 miles nekumaplots hanzi ndo ariko here zhizhame zvavo
kadzosera munyai nhasi tikuita shona chaizvayo zvanda kutoita shona nei kadzosera munyai neshoko kuti anokumbira vana baba kuti vambodzokera nhasi chingani vozodzoka nemusi wemande kana tuesday mari yacho yaungana vachizotora avo bhoti pano kuti varambe vakagara pano vasingataudzani kudai plus iye mwana weyanga naye yanga plus pano pacho pane nyaya dzako pano payati vanenge vasingadi ndangonza chitanzi uyo mwana chitanzi izvo panapa pana ngunya chemirawo zvakanaka ndozvaangotaura anotaura zvakawanda angoti pano pacho hapana nyatsomirawo zvakanaka kana ngofunga pamwe lemhi dhanenge ati handidi paunganiwe pane umwe mufana pakaenda kumira apo pane umwe mufana wekomiti ndichitaura naye achinditi mufi wenyu akarara panapa saka kana akubva musi waanouya asarara vanzi ndaingosvika ichipfuura chidi chena tikati akarara haana kurara musi wangoshaya ndowangotakura zvikanzora saka haanouya pachipa kuti ati kuti pamwada izingwa imweni kana zvichinga zvanesa mwashaya mari kumere sokumusha tokunyorera itsamba oita sei unochengetwa kumarende ai kuno kuti tichiri bhizi kuita sei kugadzirisa zvikanzi aura zvino kana achinge azouya munongozivisawo maneiba then vouyawo vachingorayiranawo naye achiita sei chifura zvinguva shomani havadi maforena mumayadha otherwise vangaitongwa vese veitotaura kuti vanhu vanozowanda ushanda kusekela kuti mambo kuti nawe mapolisi panenge pachidiwa chii hapana ndingondi pasita rako chetinechimise neuyu yako indokuitira hanzi unongosana madzawo dzechitupa dzesimozi kana usina passport kana kuti passport isina pemiti iyoyo namba dzepassport passport ndaishandisa yemozambique yakatopera yakapera ndaingoshandisa zvangu ko chitupa nacho chekumusha chekuchitupa chicho chekumusha kana bhedi saka family vanenge vadiwa mari family kutengera pa89 rand iyo ukazozava vakati wandei 159 plus zvodhipenda kuti funeral police autora ndeine chii nechii handi kune dzinosina kune dzine makombi kune dzekuti unoda bhasi handiona kune dzekuti unoda ndege zviri kwauri imi sekuru munayo polisi yei tione kadi sekuru handina kadi ndakapindirwa ngepassport yemudzimai mati hamuna mudzimai ndati mwandibvunza nevana asi kure mukazoti hatigari tese ndingani nemudzimai tisikagari tese saka mukuziva sekuti mukadzi akakuregai muchiripo papolisi kana akupisai asati tichiri kushandira pamwe kana pano muchamunika zvetiri tichiri kuitira pamwe chete asi kugara tese ndekwetisikachaiti munokwanisa kurarama upenyu hwakareba asi musikachadanana saka muchadanani kuberekerana vana sekuru imi makazire mudzimai sekuru mune girlfriend girlfriend izi madharato ndo zvavanotoda nemunochida madharaka saka mudadza kuna kugara mogai ina wozati mugere muri wani sekuru imi chingungunyana mani ndozvekuchisikanyanye kuda maningi chiforo sechingungunyana ndozvemusikadi maningi nazvona uzo ndozvakagara maida chipare kungunyane chipare kungunyane chii chindau mukadzi anofa kusabhuta tumurume vakadzi havachadi
Mirai ndikudze sekuru. Ukati ndoda kuenda kubasa ndikati handidi Mirai ndine sekuru. mhodzo. Mirai sekuru ndikudze. Sekuru. Sekuru mirai ndikudze. Vakundinenge dzoti vanoenda vanokudasa. Sekuru. Vanotendedza vanogamba kuti vaende kuchikoro kuti vazvite mabasa. Sekuru. Mukadzi paanobatwa zvakanaka achidiwa achibatwa sakwina ndika amutokumbirisa submission kuti hanzi mutemo zvinouya nizvoga zvapane nyaya Saka zvazvizvi hanzi inini ndofanira kuita murume mumba mukadzi afanira kuenda kubasa kana kuisa mukadzi ozondiudza zvekuti hey avana nhingi vari kuenda kubasa avana nhingi vari kuenda kubasa ini mumba mangu ndinenge ndisikadi ini munenge muchimbotembei imi kuti mukadzi kuenda kubasa imi muchimbotembei kuti mukadzi kuenda kubasa sekuri mimi munokona nebhegi here ndosaka vati chingumunyana kudhara. asi kana muchiti mukadzi asende kubasa zvakuchidhipenda kuti iwo wacho wakamira sei ndo zvazvo ndikubvunza wozokati mukadzi usaende kubasa iwo usina mari usikaunzi amen Kuita ngerei? tiudzei maida kunoita basa rei aida kunoita basa rei rogonongara riri mumba rogona riri mumba misika yakaendesa vanhu kumayunivhesiti munoona chete chizvimo zvanyerei ndikaendobudze nyaya iri zvinoita ndezvokuti hanzi dzakafukidza dzimba chii matenga ndinoona pane zvimwe zvekuti iwe unonga wachitoona situation yedu ine munhu wangu basa raangaita munhuka basa rakati zvafanira kuti iwo mukadzi wako pamwadzadzangaandiri muri kuona kana aine certificate munogona kuisa no problem kana aine certificate kana aine certificate unonga uchiziva kuti orai mukadzi wangu ane certificate zvakati saka orai kana chii ndiri kuenda kubasa orai ndiri kuenda kubasa teaching kana ndiri kuenda kubasa stay in kana remudzimba handiti saka tinofanira kuziva zvinhu zvakaita izvo ndo zvanga zviri kutaura kule kuti no asa havana murume vari kugara kuti vakakuonera zvese saka imi makaramba kuti neti mukadzi akati kuenda kubasa just because mukadzi waishandira anga asina murume saka vakadzi vasina varume havachaemployi vanhu aiwa pane nhau inoti hanzi ukagota moto wembavha hakuna zvakadaro zviriko hakuna kune masingu inzwa inunzwa kwedu kwatogara kune masingu letisi ane mabhegi ukuzwa anotoshandigwa ane mabhegi vanhu vavanotoenda kubasa friday otobuda chinamba kwake monday to friday ari pabasa ava havaite zvakadaro sisika here inotodokudza ine pane mukadzi wangu inini pane pandakambogara pane muyadi ndakagara papane vanhu kumusha vakawanda vanhu vacho vanga vasina vakadzi munhu vanga asina varume handiti saka umwe mukadzi ndaitomuti gulezi ndo anga akaitawo chikuru handiti papa saka aiti abva kubasa ka each and every time kapapa netakshop yati papa abva kubasa usvika patakshop tenga dzingo uyavota sei vomwa dzinge papa wachitaura chichiya ndinoona saka umwe musi manje ka ndo azotaura mukadzi wangu kuti unozochini mari yendinayi ndabva kubasa bandapiwa mari neboyfriend ndinava boyfriend angu panouya anonditengera hembe panouya anondipa mari zvakati saka murume wandirogara nayo ka ndinongogarawo naye sekuti anenge achibhadhara rende kutenga chikafu andiri muri kuona saka iwewe unozoichini vasikana imi muri kutobhaisa muri kugarira varume varume 1 this time andinoona ndinazvikwani andiri kuona saka mukadzakuiise munhu wekuti akandiudza that information paangangondiudza nawewe kare ndakabva tatamachi pavaozesimtangati no vanhu avakava vavagariki navo iwe ungasingatondi mukadzi wako no ndakandimutemba but ndakatondokuona kuti pamwe pacho semunhu wekuti pamwe ndogona kuzotiwo ininika ndogona kushaya mari yekuti ndikatenga gold everyday kana chiramba chitemba munhu wako paaite aiwa ndizvozvo chaizvo bata kuti pazvinozendeka tiri vanhu venyama tete andinoona munhu unokwanisa kufurika ukasvika pakuita sei pakuzokundikanawo nesituation aunoerera mumbo serious taura nana baba ana baba sezvandisikasaona sisi pana baba nezviro sezvanambota ndichiti vakatipa zuva ranhasi kusvika manheru saka inini pandakavakumbira vakatipa zuva racho rinova ndovatale nhasi nenguva dzacho kwaza kutosvika pane vamwe vechechi vakazosvika vekujohanasonshama vachimamatanatinational mudzimai wayo saka pavakauyawo madeko vakazonikumbira kuti ndivawedzewo information yezviri paground ndokubva ndavaudza information yanga iripo then vakati okay fine tazvinzwa zvakuda kuchiti sezvo pataurwa mashoko akadai nana baba pakuda kuti tichimhanya-mhanya zvichangori mashoko zvakutoda action
saka ndobva ndaudza kuti ini nhasi ndichange ndichimhanya ndichipindawo madrivers ndichikumbira imimiwo muchimhanya-mhanyawo kuchechi kwacho then tinozosangana pano kuti manheru zuva ranhasi inovotiudza kuti vawanei tichivaudza kuti tawanei patinozoadhiresawo kuna baba sezvinhu zva zvichinzi hapana kana chiripo tikazovaudza kuti nhasi tauyawo takabata something zvaigona kuzoratidzawo picture iri nani kuna nababa ndopavaizokwanisa kuti vachiita decision yekuti mangwana vochimbodzokera asi vana baba vataura shoko rekuti sezvo isi mwana wedu zvakaitika tisipo kuri kuti munhu asina kurwarawo takambomuona muchipatara takazongonzwa kuti aendesewa kupala tachikumbirawo kuti mangwana acho sezvo inine feedback yandavaudza kuti vakasununguka kuti vanogona kuenda zvichiburikidza nemeeting yatofangozoita nawo manheru tovaudza zvezvo zviri paground zvanenge ndataurawo naSIS MELLY vasati vaenda then mangwana vanenge vakudawo kuti vambosvikawo kupala kwacho vavakumbira kuti vamboonawo mwana wavo nekuti havana mbobvera vamuona kubva pazvaitika zvandaita ndezvekuti ndavati ivo nyaya yanonetsa ndeyekuti sisi patasangana inini ndakufanirwa kusvika panapa izvezvi ndada kutomboenda mbonogeza ndiri munhu aswera achidi achitenderera saka sezvendazopamana ndichisvika ndichisvika nemota yanga ine huni ndoitawo ndisvike panapa izvezvi bcause anga asingakuzivi chapangoya nadzo zviro tikazoti akazonditani kwasaya nadzo nhasi saka ndozvaita tichizosangana saka imi sezvo tasangana mani zvakuita kuti inini ndichitaurawo nemi avo vekuchechi vasati vadini vasati vauya isu tochiva nefinal decision boys obvious vechechi avo vachauya votutsira pavanotutsira but isusu manje naSIS ndiri kutohwa kutoti zvakundiitirawo easy boys ndandiri panguva yakaoma zvanyanya kundiremera but saka panguva ino ndakukwanisa ndimbotaurawo naSIS tonzwa decision toita ipi kuti tingapindura nababa kuti dzokaendeswa kati zvinhu zvedu zvatirongekeiwo than zvazvanga zviri saka zviripo ndezvotiona kamandangu isusuka hatichamiriri zvemeeting yenyu nevanhu vekuchechi vanhu vechechi vakauya manheru muchataura iwe wozondipa feedback kuti taronga zvakadai so kuti vati vauyawo vakabatawo mari vekujohani masowe yacho kana yauyawo yabatwa iyoyo iwozotaurawo nekusati kwenyu kuti tabata yakati isusuwo yese yangosawo tongosarendawo kana ichinzi yakwana yose no problem andika zvimurerukire mwana zvimurerukire nekuti regai nitende vakadza muri kumiramira kudzora ana bhuti yenyu mufunge maita basa yenyu vasikana maita basa nhamo iyi haina kugumira pano mangwana asvisikamu vari kuda kuomesa musoro ndimu kutoenda futi muchinodzora-dzora taiwa onai munhu mwana uyu hapana situation iripo matoenda tohwatisi hapana pamwana uyu yamai situation hapana upenyu inherera mwana uyu akatomutatango yayo nherera angori akena sekuru vake nokuti vanongoti kana muti wanenge angofawo vanenge vati ndiri sekuru asi ndakaona kuti akafa tichadzoka futi pano tisu ticheta mwana weyo afa handetoviga tisu kuti sekuru vacho vava kuti ndikuona kuti vakanzi vatogona kungodedzwa sekuru vaya titoendako futi anoona zvinoitika paupenyu saka kwafoniwa kumusha kwabvisirwa 500 kwazvinzi chii hatina kudzoka zvidii pafoniwa kumusha pafoniwa kumusha pa500 handivachokutema mutatiwa kuti nyaya yabhodhiro no havasi kubvunzwa vati vari kufona kumusha kuti vaho kuti bhodhiro zoendeki havana kuzotipa feedback tinokuziva ka tikutoidakayo ndoyatadhukira nefowa yaka kuti bhodhiri kuinda kupi iyaya ndevapaini ndevapapaifoya hatiyengere vhura muromo vakwatingatauri nasekuruka pasina vhura muromo ndio atatanga kubhadhira 500 rand vari kuuya ngavauye vatiudze kuti vazoti kudii nokuti ndo imwe nyaya iri papendinga zvapera zvine zvibhodhiri kusvikirepi hapana kukusvikira mwana uyu hakuna mai vari kurambira kumurume vari kukoshesa murume kudarika mwana baba vimwana hapasikamu akana muri raiti papa vangambomubatsira apa wagara asi variko mai ende ndakatisa zera rake ka havasi tombori mai vechikuru mai vake mwana yani 24 anogona kuita mazera edu ma43 waya vanomaona havasi mai vechikuru mai vari kungozviitisa chete imi sekuru musisi wenyu ane makore mangani zera rangu chairo nomunenda kudzai zera rangu chairo 78 ndio vari kupengeswa nemurume kudai kangama mwana kuita kupengeswa kangama mwana zvakaoma munovazvarireiko vana vacho kana muchiona kuti munohorasha vana kudai
vane vana vangani vamwe hamuchaiti kuziva sekuru munofa wambodzokera kumusha munotaura munoona anzo ha sekuru munouya 2004 murika kudzokera una mwana wamai venyu 4 vana hamuna vamwe vana bhudhi kana vana sisi vari kuisha inini asi hamutaure vakatorasvike mavane mafoni namba sekuru sekuru havatauri nanasisi wakwai kubva kwakadorasvika mafoni namba gore ra19 wazi havatozivi vamwe sisi vakarugwa kwagutu kwamheno vamwe sisi vakarugwa kuharara vamwe vakatofa hamheno sekuru harara basa racho vanambovera kana vakaenda kumusha ine sekuru vakaoma mushane zviringidzani kokuvakomana muri 1 mukomana amutauri futi nevakomana futi inombotaura navetu asi kutaura navo inofunga wandakapedzisa kutaura naye pane 6 months ndakatozonotaura naye nezuro nekuswera nezuro nezulu nezuro kana kuswera nezuro anondipindura yesu kumuri yenyu mbiri yakaita sekona isekuru vakuru kwamuri vati vadiki kwamuri vandazonotaura naye asikutoitana kochi unonga ari kwake aiwa zvokuti kwake hazvirambiwi asi pakaita dambudziko handika pakaita dambudziko kudai munova kuti mubatane unoriziva akupindura akasa akupindura ke ya panenge pagara pane manyaya dziripo pane maissues anenge agara aripo matenga ndizvozvo but zvakangooma zvakaoma bosi kana chingakadaro pane chinorongwa mudzokera ringu musha vaita inyaya yekuti handina mari mari handine mari ndaenda nayo pano indai naye aiwa indai naye mari izvozvo pane mota ichaenda iyoyo indai moenda mota sekuru munopinda muzukuru angaindega sekuru handisaida kudzoka nayo mota iyoyo modzoka nekusango nemuzukuru wei kana mudzoka sekuru munotiudzoka nayo ndade kuchimbosvike kumba kwazo ndimboona kuti varume chii chiri kumboitika munenge magona tinasho mugabeka kunani emadiaries uyo azafanana eze vanenge kuti resemblance aiwa sekuru muzukuru indai naye munodzoka aiwa vanoenda vana hangaindega kana namukadzi wanga akadaro but iwo unogona kusaenda kuse shamwari but sekuru ngavaiti sekuru iwo ngatisara vakachengeta imba ishamwari but ivo ngavaiti aiwa vadzokine mota vanodzoka kachi chaiko kona braid yedu tinavo muno mona braid hope hatingagodi kana mwari vachipa kuti ujoine munongoenda pafacebook munolaika zvapera makutofollowa SIS MELLY diaries life diaries kuti kana mwazosara iredu kwazviri free mode kana mwatoti mota idzoke yega atoita boa kutofollowa kana pasina mari sekumotota hapana mari vanhu varipo vanoronga moenda mota mwedoti iye yega musipo mosara uchingonotaipa usisi inobva yaitobuda ukangoti CCM inobva yaitobuda yese ndizvozvo mukomana uyu
pakaipa yekujoina iriko joina varikubvunza zvezororo munojena zvezororo zvepolisi ndipe mazita avo zita ravo lesene mukanifoni namba dzavo uzokutumira agent okufonerai ane wokubvunzai mibvunzo yamunobvunza matojoina motozobhadhira pera komwedzi mandimosa namba dzechituka mungonabhadhira kushoprite kwakawanda kunobhadhira ikangoita 3 months muchibhadhira matoro emhembe chero mukadzi mafigwa mudzi3 chete makutopiwa kofinira kudhura chero makabhadhira 200 rand 90 rand every month. Mapolisi anosiyana zvodhipenda ini papolisi munogona kupinda ini mune vana venyu 90 rand kana mada kusesa vana venyu 3 kana mada mogona kutora 149 yamunesa vanhu vese 149 yamunesa vanhu vese as long as vari venyuini ndekuti vati varikufona kumba vevanhuveiti vafene kumba vantu kuti kumba uku ndakugeti unowa yacho usati tikaitelani kudai tiri 6 ndokutaurirewo kuti taurire munhu pamashure pako kuti uri benzi wakuti kwazi uri benzi ndio zvandataura anditozomuna mwataura kuti taurire munhu kumashure taurire munhu uri kumashure kwako kuti uri benzi iwewe umutaurire mataura wani kuti mati ataurira munhu saka ndomutaurira kuti kwai uri benzi zvamataura wani uri kutaura taurira munhu ari kumashure kwako ndoti ndati uri benzi nai ayo usiwadaro kwanzi vemudzi uri benzi iwe uri kumutaurira ndakataura nyaya kuti unongati mwana uyu ahambe ari aenda na sekuru anoenda na sekuru dondiwari anda na sekuru vanda naye sekureti chapa mari kudzokisa vanoenda naye vanoenda naye motaura kuti mari hapana vanoenda naye tsvakai mari vanoenda naye sekuru vanodzoka hatingavaindisi varika kudzoka vanoenda nemotikari yekudzoka ndeanenge vachida sekuru vana hangaindi oga vana hangaindi oga nemwana vega stereki mari kubva kumusha kuya pana isi mari yakawanda nani mari tuda mainda pese chikoro kuzimbabwe muende muite zvimudu kuita izvozvo mwati mudu simuzai kamera mari ane mari aritaura history yake mubvisei ainde kunana kundi vanzoyana mama chingaita uyapa garapa so uye wakaita mukadzi wake imba ndiyo iyai uko wakangoya ndigara negara musoro saka inini handitanga nongogara ndashipa ndokandobikirwa imomo nguva hembe dzangu aizoziii vatingo wacha maiguru zvekudini kufamba kwese waita inini nemukadzi wake achikazhinji vachifamba sinanyanya kufamba nemukadzi wake kosa manga rubasa ndindofamba naye zvekuti vanhu vese vari mumaasotini waita mukadzi wake vari pashopu avo zoita vaita kuti ndiye mukadzi wake vatinashoka shopi hasi vaiti kunobva mukadzi wake so kurwara kwese kwaitika inini nakomana
kuti aikwanisa kumira naye kuenda kukiliniki ndinokaenda naye tasho akaenda kubasa ndoenda chimudza zvamira so kuchipatara kudai so inini tingati lesei inini namaiguru taindachoti maiguru bamwe zvokuti hatina kana kugara taselekitana kuti iwa useuka mahwedu kana kuti chini taiti chitobatana sikuita sekuti tori family imwe ini natinashe problem yese yaitika ndaiudza tinashe naiwaindiudzwa nemukadzi wake waindiudzwa saka izvi zvinhu zvakangoitika zvakaitika inini maoko vangu inini natinashe nevese mashamwari edu asi inini kugara kwese kwaita imi ndaitovaita chitori dzimwe nguva tinashowa kumwanai ndonguva dzake dzaichaisa kusvika kakagara nemaiguru tendisopira ndopinda ndovato umo murunguona mungori nemagumbeza chete nemubhedha zvinhu zvangu zvese zvemukati hembe dzangu dzese mukubika maiguru vaingobika zvekutoti inini chaiko chaiko mugerwa vakapesera vakairupa vakachirupwa dendero masowa ati ndirokurupa handi varukwa ine bvudzi rangu ranga ratokurawo maiguru avo chida kubvisawo marukwa avo takangoti tichienda kusaluni maiguru angu abata mari yangu inini kuti ndigerwa chinda uko ini ndakabatawo yavo yekuti vagerwa iroti bvudzi iro tagerwa pamwe chinda uko so inini namaiguru ndingatoti lese history yavo nekukura kweshe nekugara kwese kwatakaita vanhu vazhinji vanokwanisa kungoti isusu inini natinashe havatozviziva vanokwanisa kuti inini natinashe vasingatozvizivi tiri mukomana same mukomana vanokwanisa kungoti chinokana saka ndingoti sekuru hongu vanokwanisa kuenda asi sekuru vakaenda nesoro kuye kwavakaita nesoro kuronga kwese kosi mukadzi wedu isu akashayika musi wechipiri uya ndakandovagashira ndakandovatora nebhaiki sekuru pasitro tichisvika ndakatanga kuvaudza sekuru kugara kwese kwatakaita nekurwara kwakaita mukati uchireva kuti sekuru mira uchireva kuti sekuru zvese izvi before zvaitika zvenamo sekuru vanga asinga kuzona muzukuru wavo taura chokwadi taura chokwadi chakanaka sekuru avasati vamboona bebi inda uko kunona mama hatisi kuda kuti bude pakamera ibva pa mwana chibachibude pakamera yakuti sekuru kutaura sekuru avasati vamboona nemuzukuru wavo handizivi kuti pani makono mangana mekusiri kuona natinashe sekuru magumisa kuona musukuru wenyu rini ngati pane 1.5 paakauya uko pane 1.5 wakauya 1.5 yes but sekuru tipewo maserious muchigara pachanenge apa saka inini sekuru amudaro muri munhu mukuru tichazotaura edu zvapera izvi inini ndichifika apa pasistor sekuru wagamuchira asvika ndichofaka bhaiki tichiona anamo kosi ndasikatovaziva chashindo wakazotouya ndakutotambudzika kuti munhu wacho andazendogashiro rwavo then nditopaka bhaiki ndotomira uchiuya sekuru ndochogara pamusoro webhaiki dzinogara nanakaita sekuru wachozomanira ndichovaudza history kutanga kwakaita zvese from day one kuti sekuru mukadzi wedu wakashayika zvakadai wakamborwara akambodai vanga vasadomuzivi chero mukadzi saka izvezvi sekuru ana baba vakauya ndikati izvezvi sekuru ana baba vakauya tikaronga so izvezvi tapa stage yakati kuitira kuti sekuru kana vachisvika kana vazobvunzwa vaona mapinduriro I think ndo mataura ndakaita kane sekuru saka sekuru zvimwe zvacho patakazombopinda umu ana baba vakazouya nesoro ana baba avo takangokusora kubva kusora nezuro vakaenda nasisi saka ana baba vakazouya nesoro vakazotouya sekuru vavo saka sekuru nezuro patakapinda umu ivo vakatokwanisa vakati inini hapana chindokwanisa kuti nditangataura sekuru vakati inini ndapererwa pasingakwanisa kutaura burikidza nekubatisawo nyaya mamira yakaita kuti vasazoti kana vobvunza kushaya chekupindura ndakatanga kuvabatisa trikurodi nyaya hatari nekwese kwatakabva well done mwanangu handitika you a true friend uri friend yechokwadi saka patakasvika shamwari yechokwadi chai ndarwadziwa vasekuru asi kurwadziwa kwandaita haikusi kuti ndiri kure nemi ndiri kuronga nemi kati aiwa sekuru uku stress yataandana nayo ndeyekuti isusu tiri vana saka mavapo sekuru zita ringotitungamuriro ndizvozvo rakangokosha ndizvozvo ngoipaita mai hazvina basa ndimi baba ndimi mai saka zita ringoti tina sekuru chete ndiro ratakungoda then takazokwanisa kupinda mumba tichokweshenwa makwesheni atakakweshenwa ndana baba
sekuru I think havana kana mashoko avakanyanya kupindura. Tisu tanga tichitopindura. Tinashowa hapana kana mashoko akakwanisa kupindura. Isusu tisaitopindura satinashi. Mukurunga kwese kwatakaita. Saka sekuru hongu totovadawo kuti vaende kumusha. Asi ndosaka ndambozwa muchiti ininiwo kana kuti umweniwo wangu vane vandaendinawo nesuro avangakwanisiwo ere kuti vaende kuzoitira kuti dzimwe nguva tinashonokwanisa kubvunza mubvunzo pakazara vanhu kana panana mai mungoziva na mai kana vanokwanisa ngoti kana munhu otanga kutsanangura ivo sekuru havasi kutoda kuenda kumusha torizisa vadi kuenda kumusha saka ivo chakuenda kune shamwari yako sekuru vanosara zvavo vakachigara vakachengeta pamuzimuzivo sekuru havatodi kuenda kuzimbabwe vatori nestress yekuenda kumusha havadiya amuna mai vakwanisa kuti kana tinashisanangura kana nyaya zviri kuti lesi ndio waenda nasekuru sekuru havazivo nyaya yakaitika tinashonokwanisa kusanangura kuti mukadzi wangu akarwara so akasudai ana mai watanga kuti tinashose munhu rwadziwa azvikwanisa kuenderera mberi nekutsanangura nyaya yake mamiri azvakaita ora chega ichimboona kuti mefadza china nobhuzi mari yamongoniita vandei kudzokesa chete handikuenda muenda nemotikari iripo regai tione kuti munodzoka sei asi sekuru ndovatemba here sekuru ndovatemba kana vakwira mazondifonera kuti takurosa vagona buruka murodhi sekuru vagona buruka murodhi vakarova yutena vari kuti kumusha ndoda kuenda asi munochokwadi nazvo sekuru 2004 sekuru vari kuchema nenhau yemari chete sekuru kumusha kwazi ndinogona kuenda zvinoinda asi mari ndoendisina yekuzodzoka ndega asi ati kwani ndadi uzosareyo kusareyo vachitezvi mota yachiuya hayo inongaenda nemunhu kusekuru moda kusara muchitezvi oye muri chikumboitika munenge ndatosvika mune matogona munenge matogona at least mune mambosangana nefemisi aiwa chaizama kuti uende kubambirira nanezvinako kuti ende kumba ndinendenesina chinako akagarawo vanhu vakuru sekugara kwatakaita vakatogarawo vakuru vekuti ndichitovaona kana baba asi vakakwanisa kunditora sekugara kwatakaita iwo kugara nase nyaya yavakakwanisa kunditsanangura ndeyekuti iwo sekutsanangura kwavaita kuti mai vatinashe vakamboroorwa uchiita makore akati vasina mwana then uchizobva uchizositopa sekuru uchienda navo pasi ndakatiora chisekuru isusu tichibvunza mai kuti mai ezetinashe tichibvunza mai kuti mai baba ndoda kuziva kuna baba mai vanonyangadzwa kuti tinashinopisiro toti saka ndatokupukana namai mai avachatovirana naye tinashe saka imimi sekuru mungakwanisa here kutaura nani nehanzvadzi yenyu kuti ikwanise kuti director kuna baba vakati ayo inini tokwanise kutsanangura kwavaita ivavo ndikati tinashe chinokuitika nechekuti nyangwe ndizotiwo mari ndizoshaira asi panendo kumba nashe panonge ambobva aine something zanonge akamboita bosi zvimwe zvizhinji zvinorema ndona sekunge nyayazvikuti baba vedu vari ndosaka ndashingirira nyaya yekuti dzakatiatsvake nyaya inoitira baba vanongoziva vanhu vemalanga ndizvozvo ndozvatakatofunga pfungwa dzangu ndatirega tivatsvake pfungwa dzangu ndokwadza saka inini sekuenda kumba ndandakangoti tinashe ndakambomwenza tinashe mukadzi akapedzekeka nyaya dzese dzapera dzanaaufani kungodzoka chete zvokuti kana inini ndaendi ndikwanise kumira newe kana kuri kuna anasekuru ndakavabvunza nesero kuti anasekuru mungakwanisa here kuti mungatiudza kana kuvhunzirawo mai kuti todini vakati aiwa mai inini ndokwanisa kuti mudirector information makanayo muchagodai kuna mai maocha sikatoziviwo ndikati alright zvakanaka sezvo matipa situation tikabvunza baba tikazotsvaga baba hamuzoiti here kuti makutitiza because tozive kuti kana mwana akurira kana sekuru unofanira kuzvitenga vanhu vakuunderstanda vega nasekuru kuti dambudziko rinoitika rimerese rudzi rinodeidza mwana wake mwana uyu wakatomutarisa kudai unochezona ndiachimweni ndiachimweni wakatomutarisa kudai somwana ushu unochezona ndiachimweni hazvina mubvunzo sekuru vakati nyaya yekuzvitenga tongada kuremedza mwana asi chitongoda isisu chekuti mwana atsvage baba vake vaone kuti baba vangu vari pakati ndikati okay zvakanaka ini ndichitotaurira pasedro kuti tinashe kwese kwafamba kwasungeti vakati alright zvakanaka nenyaya yako iri kutaura ini ndokwanisa kuti kana maenda ini ndokwanisa kungomuudza chete pati mari ndoendisina ngati aiwa sekuru mari ainesi tokwanisa kuzvitsvagira isusu mari yedu yekuti tsvage baba yavaona
saka ndopanyaya takambosikwa isu. Saka imi ndondo ari muchienda chekuti chafano sara tichitsvagawo chotenga totsvaga nhasi baba ukarwocha kana mwari vakatungamirira pamwe muno tinodaro ndosvika mave neinformation yekuti munoziva tokunanga pakati andimaona kuti munotsvaga kana mawana chiro inoti hama yavo yekuti hama ikangowanika hama yanotora DNA kuonekwa kuti vane ukama here. Ndoziva ngechekuti muarea havana kubuda vangaenda zvavo kana kubvira kuenda kuchanini kana kupi asi muarea ndikasvika ndikaona vanhu vakadangana mawasa kana ndono vakadangana. Saka sekuru imimi zvamakuenda kuZimbabwe mochidzokera kufamu kwamakanga muchigara kungochienda kufamu nemwana ushu munotsvaga munotangira papa vanhu vari pafamu ipapo. Unzai murume uri apa kuti pane chandakambomurambira here teitaura. Saka moenda mose hapana chakaipa. Fambai muri 3 makadaro. Fambai muri 3 kana masvika mukapedza kuviga mudzimai wenyu zvakanaka sekuru nevazukuru mubhazi kupi kunonzi kuyi kufamu kuya kwamamuri kuya kwamaigara kuya kufamu kuya moinda munosvika mosvikapo moona madhara aripo muchaona information chakulidai kuna baba kana kuti wana varipo kana kualachidzawo vakafa asi achaona pakaviga baba vake vakasara veigara mumapurasini vanhu vataishanda navo zvokuti havangatadzi kuziva kuti wakazoende ndingoti kuti azodzokere kumalawi hazviti inga akura anga ari mukuru kwendii wanga akura utongonda vatoti uriko. Ndakabvunza sekuru vachinditsanangura nyaya nesuku ndakavabvunza kuti orit mimi zvomati baba vedu isusu nekumalawi ko mune tarisiro here kana kuti kushanda kwamaita vaishanda vachiti vane tarisiro kuzodzoka here kumalawi kana kuti vachirimo muzimbabwe eta citizen yemo havadzokeri vakati aiwa kana vanga vatava nemhuri wanga nemhuri koko. Saka imimi ine munotsvaga even mukadzi wake nevana vake vana bhuti vake ava nemina vake ava ndokutotanga kuwana mukadzi ungekubhovhera kuti zvanga zvisingavira vakasangana kuti imomo kuti hazvina basa tonga vasingawirani bhatiko zvino haisi nyaya yevakadzi inyaya yevana haisi nyaya yevakadzi saka zvokusawirana kwavo zvizvende zvavo izvo vana kutsvaga iye murume kutsvage vanhu vataigara navo nekushanda navo kuti kumba kwavakadzi handi kuzivini iye munomuwana mumaocha baba vemwana kana mwingozekwe mwaishanda nekwemaitambira nemunhu munhu unozipana munozikama munomuwana kana aiwawo imimi zvamakuenda kumusoro vazukuru venyama mosvika baba wako munowanikwa chero kaona hama inochitindire kwamaototangana nayo iyoyo kusvika zvapera kule tomuvirwa mazita evanhu vemucharimemba vamaisenza navo miraitiwe pane vari kutsvaga varume vataisenza navo taishanda masenema amweni aiarika ndiziva ngemazita taishanda naDavid waiye foreman teishanda napraziroro rekwamwe teishanda na ainzi David ani masenema iwo ndo amweni ondinesa teishanda naumweni waizi Jimmy Mawasa waite zvekugredha forge vakazopedzisa driver tractor teishanda nomwe wandichamuzinge zita rake asi waizi baba Asiminya asi zita rake chendo rikangana wanga ari foreman koite mudhara wacho waizi Mawasa ndiye wainga ari supervisor weibaba vanhu inyanasokucherechedza pakuyachi ndinoziva kuti vanhu ivavaka vane misha dziri imomo mupurazi iroro vane misha dzirimo vamwe vangakwanise kumuziva munhu futi vemumavhileji vakadai ngana mabwe vanomuziva murume nobhuya ngevanhu mabwe vanhu hapana wanzi anga ari mukuru wacho aizi Mawasa kuite Jimmy Mawasa ndati Mawasa senema yakanjaizi Mawasa baba acho supervisor mupana wacho mudoko waizi Jimmy Mawasa mwana wavo kozoite waizi David ndikutaura ngevanhu vakuru vaizikana handingakuitaurooende kumunda koite waizi nganda yarikoratiripo regai timbonzwa vamugabe vauya nemaresults haiwa azvamira se
haiwa ndira zvipitika saka anzirobva zvadii matishi saka mawasi madhairis akamirira akaku5 wayo ndichaudzana ndikona tichipoita nechipitika vari kuswedera uchiya kuno nyaya iri kuitika pandeyekutika ava vana vakafanira kuonesera mwana vari kuda kuti hanzizvo kana ngikiri mari ichi ndeyekuti atakure bhodhi andi bhodhi ende kumusha then kana atakura bhodhi pachazodiwa achafanwa kubhadhara mari yekuti hembe dziende kumusha hanzi kana achida kuti bate hembe dzake zvotodzisunga tina nadzo kumba asafa kubhadhara futi kana tikadzitora panapa tikasvika kumusha kwacho havasi kudzisungira musha mavo hembe idzi vari kuda kuti vanomupa saka vakamupa anoenda kupi nadzo sitamboenda futi nebhodhi kumusha kwavo ndo pane nyaya pafureni vanodzisungira kupi but obviously ichocho chivanhu aiwa chivanhu but mukoma situation iripo muri kuiona handiti zvashanda kana hama mari hembe dzacho chidzokera ngachidzokera anobvunza ndozvatiri kuda chidzokera anobvunza kumba vatenda ndopane osa anenge akuenda kumba kwenyu okay obviously anoiwanepi mombe atirambi mukoma ino maitirwa zvinoitwa kuenda kumusha iko anodzika mwigwa hembe amutikuti vayana baba vari kuziva situation iripo from background from day one tichivaunza panapa nditi saka vakada kutanga kuona ndikuziona zvirikiitika chiona zvirikiitika chii ava ndo vamunokwanisa kunegoshita navo muri kuno musaita zvenharo especially yatouya yeorange taura chizimati watiimba mni ava ndo vamunokwanisa kutonegoshita navo tsike dzichipera kuno vari panapa vapi ava anababa ndo vari kutaura zvezvi ndo hapadi zvenharo navo hapana nharo panoda kurizeni hapana nharo wezi zvikatadza kutojeka apa akumberi zvodhakwa ndizvozvo saka ndikoma nyaya yekuti pajeke apa maigoro ndadedza maigoro ndakuenda ndega nekuti obvious muchivanhu handiti mukoma hatifaniri kufesana baba ndongonanga izvonazviti ndadedza maigoro inzwa inyaya yekutaurana nababa panapa patada feedback yekuti takuenda nebhodhi kumusha kwava nditika vakati ndizvo but hembe tichadzisiya kuno ndipo zvavanga vataura time yandaenda pa nditi saka ndopandazotora maiguru nanaiguru inzwa izvotaura nababa azviiti maiguru ndopanaenda navo saka vangoizama kuti vaapproach vana baba but already vana baba vakutoti kana mauda kutanga kudaro takutozochitanga kuzvimisa manje saka saka hembe dzikasara kuno kwanzivi sandazama kuudzwa kuti nai vana baba isu tiri shamwari dzetinazo kana makatanga kudai apa vari kuti hembe idzi dzinobatirwa tsvina kupi imimi iye mari glezi kwakunoroora kungomesera avo nherera vasikana ngavasadaro serious zvino chinhu atipangokochesa mari kudarika ukama kudarika situation inenge iri paground sida ndosaka mwana sometimes asingatikomboreri choka tichakadaro because iyi pena ivanenge vakuseta but handizvo kana yatodaro yatoipa kana yatodaro yachinja mupaka kwesikunga tawirana kuti vanotakura bhodhi nehembe handi zvizhinji vanotaura kumusha kuti zvinoganawa kuti vanomusira hembe ozozitevera nehembe dzidzo kana wawana mari kwakutove kunoroora munhu zvangofanana musi kana sigwa hembe zvakangofanana sigwa muvhuri womufi zvakafanira kuti neyemunhu hazvangofanana mangomubatirira kuti nemumwe wake paanofamba asi zvinhu zvake zvezvi mwoyo wake ndivori zvinhu zvake zvade kuti zvinhu zvake ameno madhairis vane advice here mucomment section takuda advice yenyu madhairis takuda maadvice yenyu madhairis muri kuidzwa nyaya yave panoka yachinja kanzi madii mambo anotaura navo uyu ndiye wari kutotumaka kuti aite munyaya pakati apa mamnini mboenda imi munotaura chindauko mose moenda nauyu muri mandau mose mboenda moreketa uko vanoramba vatoti vanzisi totaura newe panapa ndo panguva kunetsa manje
because ndazama kubuda pachena. I think my mombe anoiwanepi guru vazosvika ende apa kana yakunzi yakurora isiri mombe 1 kapa pagore rebuda kana mombe 3 kozoti magurosari kurora ka zvese rusambo chichichi zvese but ndizvo zvoka kuripa charipa handitika asi ngaazoripa hembe vaenda nadzo hembe anoripa aisinya iye anoziva vanomunyoresa pasi but ngaachiripawo imwa something ipa iyamwe ngaachiripawo zve at least ngaripe adzoke mete contract naye open achitumira handiti zvinhu zvainda ndakudzai kuti even the whole day sisika hongu madrivers nekuchiwana mari but pane pamwe poti uchiwana mari iyo nemashoko mazviona sisi pamwe pacho vanhu vasingadi uchitokufoseredza I'm tired since morning kutanga kutokomeswa nyaya dzakadaiswa inini ndenda kuchisalenda apa tikubatsira chi shamwari yedu saka dai vakuva vaita sovateerera chi situation ndaita sebenzi ndiri kuofisi sindakamira natinachiti guys ndiye mukomana akafirwa nemukadzi guys ndiye mukomana akafirwa nemukadzi guys please let's help this guy anditi saka inini kana dzakuzonyanya kuoma zvonyaya dzacho tinoza kubatsira but kwanzi perekedzai vana ini inzwai guys zvikuitika panapa vana baba vari panapa vati paitwe munhu 1 delegation inotaura navo saka mwana uyu ndiye ari kundiye nhume yedu isusu takamirira kusaidhi remwana ushu handiti kashakirwa nemukadzi tine nhume yedu ushu ndiye nhume ushu handika saka ndiye ari kuita taura zvese isati napatokwanisa kupinda kunze kungomudzosera nemashoko iye tomupa udzokera nawo unopiwa mashoko udzoka nawo isati chokwanisa kupinda kuvarume mozati kuchipinge kwakasiyana nekune mamwe marudzi handika matare ava ngachida kuti abatwe nevanhu vechirume kwete kuti pawanike vakadzi chipesvika nezvirogo apa hazvidi vanenge vachida kuti varume chaivo chaivo vainde kutaura ndosaka vachuza iyeyu mwana uchu handi saka manje patodaiso ndatopera pawa muchina ndakadai ndatosha kuperegwa chaiko chaiko ndatopera pawa nyaya iri peya ndiona sisi mozati chi sofa ndika sezvo inini pane mumwe ndakamirira ndika handaiva naye patakazotiwa botchensa mumochari murume wakandika so I'm thinking ndimfonere handiti then tokomunicata nevekuchechi handika muchechi vakauya handiti then tobva taita meeting yatifonga kuita navo handika then ndo patichazoti ininiwo ndisiri ndega mai pavanhu vandakambendaonavo nezviro ndakavati ava ndo vechechi vakazvipresenta kuti isi tiri vechechi tachinamata tinacho tovaudza wesizuro takatiitaura nyaya treatise tikati varume mari yatoda kubvisa hatitoda kuti murume uyu asigwe chinyi hembe vari kutochiziva. You guys, you are missing the point. Hamusi kunzwisisa zvinhu zvekutaurika panapa. Vana baba ava vari kuti muri kunzwa tinoenda nebhodhi asi hembe hatitakuri. Tinozoda kutaura naye kana mati hembe totakura hembe handika tonotaura kumberi ndizvo tonotaura kumberi zviripo ndezvekuti nyaya iripo ingori simple apa handi hembe idzi vari kudzisiya kuti mukwasha vanoda kurooresa mukwasha agorora ndo nyaya iripo handi muri kunzwisisa haisi nyaya yekuti anzi tora imwe mari muvape kana kudai vanoda kutoisa listi ravo reroora kuti arore mombe dzavo kuda 10 kana 5 hameno marusambo mafukidza dumbu ana maichi kutoroora ndo nyaya iripo handi muri kunzwisisa nzwisisai kana tichitaura guys nzwisisai kuroora panotobuda list senge marorigwa makamborogwa here asikana kana makarogwa munoziva list ira rinonyogwa pasi handichi ndo list yavari kuda kuti vachinyora vazopa mwana uyu saka palist hapana anoziva sofa kuti panenge pane mombe ngani pane mbudzi ngani pane grosari remari hatizivi andi muri kuona ndo nyaya iripo nai magigadzingwa shwa nai ndiri kuzamawo nyangwe neni kuti risudurika harisi kuda vati ivo vamwe vanga vati todziya hembe vamwe nobva vati hembe tinodzitora toenda nadzo nyaya dzinotaurirwa kanyi mirai manje handiti dzataurirwa kanyi vari kuti vanopawo hembe vanopa mukomana hembe vari vese miraitiwe sisi vacho
haana kahama dzacho dzipi dzaanogoenda unoona kanyi ikweyo zvakafanana bozui ndiye achasvika achimiswa pamberi pevanhu munozviziva maitirwa zvinoitwa kuchindau anosvika vanhu vosogadzwa pamberi anenge achimiswa anoexplaina kuti munhu akashayika sei. Unoona wewe ndiri kuramba nyaya yembe. Nyaya yembe ndakaiona inini pana mama vangu. Hembe dzamama vangu dzakasungwa 4 years dziri mumba. Dzasungwa 4 years dziri mumba dzikasvika pakudyiwa nemujuru dzimwe dzacho. Andika. Vakazosvika pakuti dzimwe hembe havana kudziona. Saka dzibhadharai. Yes. Zvakatora time upenyu hwedu hwakasunga nenyaya. Todziita nyaya idzi dzipadhayaris apa dzehembe idzi. Inini ndiri kuramba. Yapano kusikwa hembe. Ndiyama ndikuona mai zvakatosiyana mani. Dzimandau hembe yaipena. Mamnine madhayaris vanodzosa chi saka vanhu kuchipinge munoroya imi moroya rekuchipinge aiwa kuva mungatonya kukoshesa zveuroyi kudarika nyaya dzepanhamo panhamo vanoti vakohwa isati wozviziva chipakuhwa yepanhamo iwewe uzi pandaramba vaona kuti nini ndakuvapresa ndopati iwewe chiri kunetsa chii guys dezaitina shemugabe aye panapa tinoda kumita madna dezaitina shemugabe uyu ari pakuita mudingi watinasho uyu mudingi watinasho madna ngauye tipotesta unokuzatina shemugabe anofamba achitesta vakadzi vemudzimba vari kuita vana vegushe ichichichi hauzivi vakafanana zingaiti saka iye anoita vamwe madna test ngauye tiiti iye nemwana wangu sione sapa manje muri kuona sisabva vati isusu hatichafanira kuramba tichitaura nyaya idzodzo uye zvinozoita sekuti wakuita zvinhu zvako wega ivo vasipo zvamakataura neziva mukati vechichi vachauya handiti nauya yamaposa wanda chitaura chitoshana naye ari kubasa mouya tozotaura tese ipapo nyaya idzodzo dzehembe dzacho saka ine ndopana chirega ndichisiye vana baba zvivataura izvozvo chirega timomirira saka chirega ichisiye tozodzoka tichiwa mangwana patinati todzoka mangwana towaaa unongori pano nguva iyi unotionera kana wakuira apa pamanje handisi zvandinotoona manje zvakuitika atioma 1 because vari kutiwo mangwana vada kuenda kunoona kuti bhodhi yavo kuti vaende nemukwasha vakasiya chini bhodhi saka we never know time yavada kusimuka sainenda kuudza imangwana vanenge vakuti vakusuka mangwana unotiudza handiti mitime yaita nhasi wati vanzoka panodzoka kauzotidedza handisi tichi panhamo here tiri panhamo toyadi totenga masese panapa totomwa masese pane payakatooma futi kubva nawo panapa kuenda navo kunoona bhodhi kwacho handiti tinoenda nani nditransport ipi because anapa vanhu vatanga kuti toda kukwidziwa kuenda munotiradza kumakasiya bhodhi vanoti vanokwidziwa nei vachizati hapana mari asi magma wedzi magma ndikuona kwadziri kuenda nyaya ndizvozvo vachataura kuti handii makatakura bhodhi makaendesa kupanda ini handichahwisi zvinenge zvazvo kutoonesera nei izvo zvinozama kuti garai makazvigadzirira zvinogona kunguye mangwana manje haipo kairi tokuda ndeyekuti idonation yes mamuise unoona tichima unoona tichima vana veko hatifaniri kuva blame ndicho chivanhu chaichaicho chavari kutaura ndicho chivanhu chivanhu chechiwisana pachelife yemukomana handiti tifanira kuti tikavakumbira vatinzwisisewo but ivo matauriro avo vari right havasi kuomesa vari right ndochishona chaichachi asi pashona ipapo vana baba chirivanofanira kuunderstanda situation yemwana because vanhu vese vari pano hapana hama yake kuunderstanda situation yemwana mahimi mamuzi mandau saka mandau hamusi vanhu vachazokupa history vasvika kumberi unobatwa matemo kumberi matemo ekutema iyeyu kutema hazvizoiti ana hama ringarirwani vachitema mira ndikupe best advice ini best advice handingakupa ega ndeyekuti pane zvese zvinenge zvaitwa nditika the best way uye handika paanoenda vachienda nehembe dai taikwanisa tikazoitawo zvataita kana nemafriends
oenda ane mari pasaidi yake yehembe anozosvika achizoti okay pavanotaura zvehembe ndo yanokumbira nayo panyaya idzi panyaya dzechimaizi ndo zvamunogona kuzoitawo izvozvo otherwise inini sisinda ndakataura kuti kuna tinasho kandiri since the day ratakaenda nebot kati inini ndinokwanisa kumuperekedza kandiri ndokuperekedza toenda ndandasacrifice I'm not waiting but ndo zviripo ndokuperekedza toenda haisi problem but ndakutotya ndakutotya ndamudze chokwadi kuti munomanya zvazvinoita zvokuti hapana nyaya nyaya yasekutogadziriswa mukutaura murungu andinoona nyaya yataurwa apa yekuti pachaenda chitodhira mari inonga yangounganidzwa iyoyo handiti panofanira kubawo nemari inonga asaiti ichanga yabatwa nemukomana kuitira kuti paanozosvika akazosimudzwa shuwa achasimudzwa panyaya hembe ongozokumbira kuti inini mana babaga mari yandinayo ndeiyi chikwerere changu chasarawo guys dema risiri kutamba naro guys musika mukatema makumbuko dema risiri kutamba naro guys kutema munhu aiso solution dema inamira mushiri ini handidi kutaura songe ndiri kuchichidzira asi kuti ndakaona masituation akawanda indiri kubva hardcore because nyaya imwe problem chainoita yosvika itaurwa ndiana baba kune vazukuru anenge akapera nedoro kudhara ndo anenge achizunga achitaura nyaya ana baba avatauri nyaya chino munozviziva kana imwe atete munozviziva ngatitaure pafeya sekuru ava chai chai munozviziva chivana chai munozviziva imwe tisikadi kunyemberana ngatitaure pafeya chai chai zviri kuitika kumberi munozviziva imwe chivanhu chacho zviri kumberi asi inini kungoti hangu inini maybe ndiri banditsi ini hembe dzemurume kuti ndirambira hembe namari ndodzipfeka dzikiya sure wandizorati takatotamba wrong person ndiotoinamata zvakasimba kutodzipfeka hembe idzodzo vakandidii munhu afafa kana chanoziva imi kana dei munhu akafa kana achiziva zvaanoita sei vanhu vakafa vaaavararame sei vana vavachitambura vakafa vachigona kuita madziri akadaro saka imukakwanisa negoshieta kuti vatore hembe kana zvakwanisika kana zvaramba kwakuita uchiplani b yekuti mukomana anoendawo navo vachienda nazosvika kuzviberera maizva chinzwa yeka mukoma inini zvandikufunga ndika this is the good advice yamunotaura zvishoma but the thing now kuti tigozobuda nepoint view handiti ine musoro isu chirege tite so rega ine miriro yekuchechi sekuronga kwananda garo takaita nawo nesu nekuti handitite sekuti taakugurira mazvino hazviri kudaro saka zvakuda kuti ndichimirirawo vamwe then kana vauya ndovaudzawo nyaya irichipambotaurika zvakati but guys musajarira nyaya yekungoramwira vanhu hembe mai mwana mucharangwa hembe mukana takadzipfeka mukashaya zviri kwamba sei because inini hangu tinisipinga inini hangu zvinhu zvokuti paembembe inyangu inini personally handizvipirisa andimona because why ndiri kudaro handiti baba namai vanofa moti munoenda kunotaura kuvanhu vakafa handitika muri kutaura ihembe dzamakatoka musurprise icheti dzamuri kuti mimi dzinoda kushandiswa dzigona kushandiswa ndika idzoke pamunhu baba vako namai vako afa pahumana apaita muziva raisina apasisina yangove mutumbi bhodi mweya wake watoenda kuadhesi anoona kutomirira kutongwa kuti uchienda kutenga tigona kana vanhu vakafa vachigona kuita simba ramukutaura inini handiti sei vanhu vana vabereki vakafa vachitambuka sei vabereki vavo vasingazokutungamirira vana vavo kuti vaite zvine upenyu vachitungamirika vachitamba upenyu vachidiva chitambari vanosokona kusvika vafa vachitambura vabanamai vachidira fodya everyday nezvokunyeba zviya gulezi musazotaura muromo yo muri kuchipinga vanomusa munhu akati kuro yakao kune kwakuro yakao kuro ndizvandiri kutaura kuti kune kwakuro asi pafeafea hakuna uku kune kwakuro kure ure uriko handika ure uriko but pafeafea cheko hakuna zviya uroi uku kwakushandisa saizi yechibhoi mishonga nechikuti muzvaanoita nezvekubatsira vanhu makanga vachidii animana zvatosiyana kuti kure kwagara kuriko ndisamutona chikwira chisero chikwira kudzi nemunhu unokwira imomo chichibhururuka but pafeafea cheko pasina uroi hakuna zviya isinei ngatichimirira vazotaura neruchengida votipa anza mangwana nyaya dzekumarira nimodzira nechidiscasa tichionesa
saka vamugabe asi mimi namba dzamunodaira sinde dzipi noziya dzandakura simela anodaira maybe vanenge atori busy maybe angatori busy zvokudaro iyo chigara watipa namba dzako tiseve kuti vamugabe because tingazokupodza saka inini munototi guys ndakafanana zvisingatoiti zvokuti iye akatokuona mugabe anogona kutorwa neani anogona kutorwa neani mugabe kuti mufana uyu haufa saka mwana uyu ndopangotomitisa dna izvena yavabereki uyu ari pascreens yeko because ikapanga ofanana nei makafananawo makanye kufananawo guys kuzero ndii uronyora kuti mugabe ndonyora kuti mugabe tisakangamo mugabe chekeloti akafanira zvisingatoiti sure vanhu zvatotaka kutoonekwawo kucomment section kuti muringi wamugabe ate saka probability yenyaya anyora mugabe tekeloti saka mukuru mati probability yenyaya yekuti feedback tingainzwa zvarini zvanhasi manero ndokudzai nhasi manero saka mapepa amugabe ari kuvhura nhasi manero saka mapepa tiri kuvagadzisa nhasi atori mumushini mushini uri kutosota zo sainzi dzese dzirikutozowanekuti zvafamba sei mangwana eni kana mainda adzoka mudzidza time manheru tozosvika panapa tione kuti haufa Simelo, ndakungura namba dzino. Ndichajoka yavada takwenda guys saka totaura murodi takwenda tichataura murodi tichadzoka palife takwenda bye bye.